chigai vamwe and share the live guys. Masquera say mamuka say maneru salmonani ninjani dumela madeko anabude muri say guys. How are you? Oh guys. Sangana zvakare pachirongwa chezuva ranhasi chiti aiwa toda kutenda vesendi to vaita kuti chirongwa chinge chiripo nhasi kambani yesendi to yasponsor kuti live yediaries iyi nhasi inge iripo ende vacharamba tisponsor in the long run handitika as well. So toda kutenda vesendi to vasiri kuziva sendi to inomirira chi sendi to ikambani iri kuZimbabwe yakatangwa nemwe hanzvadzi yeduwo wechidiki ari kuzama kumirawo netsoka dzakewo zviri straight forward handitika vari kuUK neIreland zvamunoita ndezvekudai. So kana makusenda mari kuZimbabwe paipai handitika sendai mari nesendi to downloadai sendi to mosenda mari nesendi to pane panotibuda panonzi promo code handitika pakanzi promo code ipapo imi mobaya 10 meli handitika mungobaya 10 meli zita rangu iro 10 na meli zvakabatana iri one word kana ari macapital letters ese handimaona unopiwa a discount of 10 pounds per every mari yega yega yaunenge waisokaisa 100 pounds unopiwa discount ne 10 pounds handitika hanzi I don't have pounds. What's going on? I think ndiwe wega vamwe vese vasati vasavasicomplaina sound handitika saka unenge uchizopiwawo 10 pounds discount kuZimbabwe guys. 10 pounds imari yakawanda. 10 pounds it's a lot of money zvokuti ukavatumira 10 pounds iyoyo $10 iyo kuti tengai hupfu inokwana kuti vatenge hupfu sezvamunongoziva situation iri paZimbabwe. Saka whenever you're sending money kuZimbabwe handitika please use promo code 10 meli antika 10 meli kana wakangamwa just come to my WhatsApp antika ndokupa promo code wosenda mari yako yoda kusenda antika and then mari yobva yasvika. Zvakare vari kuUK neIreland munokwanisa kuti muri kumba kwenyu amai vakati magetsi apera kuZimbabwe iwe unongovatengera magetsi uri kuUK ikoko uchitori mumba mako uchitomwa kofi yako wovasenditengera magetsi kuZimbabwe uri kuUK. You can also send them airtime nesend to uri kuUK ikoko sendra airtime yako iwe uri kuUK imba mako muchado pamausi kuda kubuda panze unongoshita telefoni yako titititi wobva watorisiva magetsi avo $10 yes Caroline wotorisiva magetsi avo kana torisiva airtime yako ugere zvako kuUK ikwako kana kuti kuIreland handitika. So thank you very much once again. Send it to right satapinda zvakare muchirongwa chedu chanhasi guys. Tine zvinhu zvatiri kukubikirai madiaries tine zvatiri kukubikirai nangoti ndikuzivise kuti kune zvatiri kukubikirai kusuroku munoziva regai ndikutaurire kuti nezuro guys ndakadisiva ekoma kuseni handiti zvikanzi neumwe mudhiaries simeni mhanyai kuno kune imwe nzvimboko kune zvinhu zvisina kumira zvakanaka pane mumwe wedu atambura zvisingatoiti havana kunudza chokwadika indamanyawo kuera toendawo nchitoti kune chiko chiri kuitika ndosvika waniki munhu vari kundidedzera munhu atoshayika kudhara handimaona ashayika hapana pekutangira hapana pekuisa mazano kumamochari zvavari kuita manje vari kuti hatisi kuda zvekungoti unongoya nebhodhi chingonzi yauya kana yafira muhospital bhodhi ndo panonzi enda kupi enda kumochari yehospital kana isina kumira kufira muhospital mavo vanenge vachitiendesa kuprivate parlour guys ndikudedzwa nemadhiaries aya munomu hapana kana pekutangira munhu polisi hapana pekutangira mune mari hapana pekutangira hapana kana sendi ndikati asinai vasikarada kuti ndibvunzewo muri kuti muda kuti munhu ashayika uyu muri kuda mai vacho vaberi vari kumusha kuti munhu ngauye kuno anouya nei mavaudza here situation iri paground zvakamira sei handimona. Saka apa why am I trying to say this zvandakasitara zvokuti I just managed to did a temporal arrangement yekuti ticontribute mari isusu muno mutaundi yedu yeRustenburg anditika kune a few mandaka approachawo vasitombori mazimba because inangu handizive mazimba akawanda zvekudaro muno mandinogara ndisi munhu anotijajarira pese pese handisi public figure zvokudaro mutana ndogara I try and live a very private and quiet life. So I reached out kune vanhu vemuno vandowirirana vandoziva vekumachechi kupi kupi ndobva takwanisa kuredza kamari katakareiza kuti timise kuprivate timise kuprivate parlour zvekungoti izvezvo kumusha takatiwadza ngati it's a non-starter ngatirege kunyeperana handika maquotations ekumusha akawandisa ndizvo zvo zvandaichitaura kuti torai mapolicies munhu achiri mupenyu muchifunga kuti maybe rufu runeva runosarudza rufu kune kwatisingasviki handiti mazviona yanga iri sudden death kai handi mazviona rufu ndo zvarunoita usina kufungidzira patinenge tichimbodya paya handimaona tichipinda marestaurant tichidya mari iyoyo unogona kujoina any funeral police ukadi ukabhadhara. So tikaita marrangement ekuti bhodhi ingogara imo kusvikira nesaturday kusira mangwana totora tonokanda muno tonoviga imo muno makuva emuno kunovigwa maforena uko tonorasirawo ikoko vabereki ndikatozovaudza inini pafoni zvamukutaura hazviiti mwana kuno kwanga achirarama nemapeace job ndo mumwe vamwe vangu achimira mumarodhi muya achichagwa mapeace job. Saka mari kana mamuchifunga kuti mwana ane mari yekuti anogona kuya kuZimbabwe zvinotonetsa hazviiti handi hapana hama iripo hapana aripo dzingori shamwari. Saka zvaticheda chezama kuti
hayi izvo zvazvina basa as long as muchiziva ndokuda kuti chikwaya inonzi send it to kwete kuti send it to pane kuti send it to zvakafanana chiro muchiziva zvandoda kutaura ndikuzama kutaura kuti kudi ndo zviri important handitika saka tikati hazviiti kuti auye nokuti mari hapana quotation the cheapest inenge ichitaura chi mari iyo yamuri kuti great hope vana manager haitakureka munhu mahara vane matogets vanobhadhara vane mapetrol vanobhadhara vane chi hakuna munhu anotakura mahara anogona kudzikisirai handitika but hakuna vanotakura mahara apa ndiri kutaura panga pasina kana cent handiti panga pasina kana cent the only man atakazokwanisa kutobvisirwa nevanhu vemuno ndeyatakati aiende kuti aite 3 days 2 days ari mochari then Saturday mochari iyi yongotipa 5,000 yobva yabudisa necoffin takatotaura kuti hatidi matenda yatisi kutombomada tende because package yanga iripo yanga iri cheapest yainzi 8,000 9,000 yauya netendere netambo nemotika tikati bvisai matende macheya hatisi kumada yanga ine macheya tikati toda the cheapest yekuti tibvisireyo vakachita ngoti muridzi wepala akanzwisisa tikati bvisai macheya aya bvisai tende iri bvisai mvura idzi hatisi kudzida tiringoda motikari netambo chete motikari netambo ndizvo zviri important because hapana zvimwe zvokuti chi thank you fusoko tinongoda mutambo nechi nemotikari chete ndizvo zvatiri kungoda handimaona kuti munhu akwanise kuenda because mari vanhu panenge pari pemwedzi vanhu vekuzimbabwe vazhinji munongoziva kuti anenge ari mapeace job mari panenge pasina anenge achitoda bvisa 50 rand yechema anenge achitobvisa mari yakawanda apa nditaura 5,000 yakatozobviswa nevanhu kuchechi kwedu handiti maona so zvisinei Saturday yacho tichamukira tonomika shata muchengeta totorawo vhu handizivi kuti bhuruwa tichapawo vhu iri ndiani kuti azowana kunisa kupi kuzimbabwe tivawane kuviga saka what am I trying to say? I'm trying to say kuti guys rongerai upenyu hwenyu muchiri kurarama thanks pems upenyu hwenyu muchiri kurarama zvinhu zvoda ngoti changamu handisana mbona madhairi dzakapusa pane zvatiri kukubikirai handitika please pane zvatiri kukubikirai mogara makagadzirira handitika pane package yenyu iri kugadzikwa I don't know handina chandati handikwanisi ndikuudzei zvakawanda right now but garai makagadzirira handitika sezvamunongoziva kuti takamboti tei machallenges nekambani yatatinayo yamukoma more boys handitika pane machallenges anga aripo vanhu vanganyoresa kudhara zvototi mamwe mafuneral police avangade yakatomature but pakaita machallenges akanga aripo ekuti ina handina kuzokwanisa kunge ndaziva machallenges because vanga vasiri kubatika handimaona kusvikira inini inbox ndandonetswa nevanhu every time SIS MELLY saka zvodi umwe wototi ini tatofigwa ndandakajoina but ndasingakwanisi kusvika ndashaya kundoita sei sevanhu vanenge anoshanda nemi vanhu ndakamboda nditaurei pano handiti ndikanzi nevanhu nyararai ndikanyarara I still remember so sevanhu vemadhiaries iwo tine timu yedu timu ikati no pakati kwa decision ndoita sei because ndainge waforwardira message aingoya nevanhu every day vachingondisa kuinbox ndainge waforwardira vanhu admin team ikati tinotoita sei let's go for plan B then vakaitawo zvavakaita handitika saka tichazokuudzai kana tapedza zvatiri kuita zvacho zvanyatsopera paperwork yese everything zvasainwa zvavepo dhiri ranyatsosiliwa handitika but don't lose hope handitika zvinhu izvi zviri kuuya very soon handitika zviri kuuya very soon. It's a very big company handitika yamunoziva yatakakurawo tichitozivawo handimaona yamakakura imimi muchitozivawo yatinoziva kuti inongoita nezveizvozvo handiti maona zvemafuneral saka we approached them handitika tikataura navo kuti look you're a very very big company handitika but isusu tichitakamirira madhiaries edu tine mahouse girl tine vanoshandawo mumagadheni tine vamwe vasingatoshandi but policy tinoida toita sei handimaona ndobva vati okay vatataurana tikadidididi tikataurana handimaona vakaita zvokuti hanzi asi makativhurira aiwa handisi kuvhura mochari don't worry ndichazokuudzai kana in paperwork yese yapera kuitwa nekusainwa zvese then tozokuti ibvu guys kuti okay guys this is it ende nemiwo muchafara muchagutsikana because company yacho haina two ways kuti mungambofungidzira kuti kuti tikazodaiko senge mamessage yamu inbox mangu hapana zvokufungidzira because it's something chamunotoziva kudhara ikambani sai handisati ndakwanisa kuti nditaure zita because munogona kungovhunduka anomaona saka ndikainimbomira kutaura zita kusvikira chi admin team yese yapedza paperwork yese yaita zvese everything then we come back and tell you so but chinhu one takataura mumeeting yanezuro vakati ipo pakati penyu apa ndoda kuti ndikuudzei pane one achapinda basa handitika pane one achapinda basa pakati penyu so uyo webasa tiri kutomuda izvozvi haasi kudiwa mangwana pane achange achimirira diaries handitika kutengesa mapolicies ezikambani iroro handimaona saka pari kudiwa vari kukanda maCV vese handichi totongoviga hapana zvokuita zvakafanana munhu anenge afira kuuk naye asikana pasina hama anodii handiti anongovigwa nevemochari ndozvatava kutongoita because hapana zvehaba havana mari saka poitwa sei kunokuvanenge chikaramba chiri mumochari vanenge vachiti vachiwedzerawo mari hanimaona
saka zvibetse saka guys kune vari kutsvaga mabasa vaya kana toda kuchinja basa andika uyu mukana wamira panodiwa munhu anenge ari thank you Cynthia anenge ari 24/7 available kuti vanhu vakangodai anodayira foni yake andika oita basa rake zviri zvetraining and everything uchapiwa necompany iyoyo anditika comment section maakutonyora mazita mucomment makawo macomment section andika saka if you are there uri kuda basa iri unenge uchitopiwa mari yako salary yako unenge uchitotambira unenge uchitohora unenge utori papayroll yecompany iyi company iri kuZimbabwe unenge utori papayroll anditika saka kana uripo uri kuda kuti ukande maCVs ako please maCV motanga kutokana right now antika pana kuna chairperson antika moisa kuna Andiselina anditika moisa maCV enyu antika ndio bakuita zvema CV ina angomusani maCV ina andigoni zvokuvheta izvi vanenge vachida ina andizivi antika iri team ndio rinotoziva iyi antika saka maCV ndofunga paiswa link yemaCV iyo ndo pari email yemaCV zviri professional toda zviri professional link yemaCV yaiswa apo pakavhurwa mheno kwachinoidhonchida mheno koko chekuti munokanda chi muri kuspekulate ati muri kuspekulate ameno mucomment section imo ameno pedzerane kuti company kuti muchazokuiona saka guys email address iyo kwamuri kuisa ningikiri yenyu maCVs enyu zvekuti mari salary wona kainenge iri admin team yecompany ina handizozivi munozotaurirana ka but I guarantee you it's a very big company and mari yacho haisi mari yekungoti kamari nje antimaona inenge iriwo mari kwayo zvinozobva kwauri wotoda kubhadharwa nemaranzi ako adobhadharwa neUS dollar zvese zvichingove kwauri antimaona zvese zvichingori kwauri brand ambassador chimbomirai saka inini guys andichagoni kuti ndichaure mamwe macompanies munoona nokuti nenge conflict of interest anditi ndizvo ndochinhu chacho andi conflict of interest saka musandibvunze zvimwe macompany comment section guys andichagoni kuti ndinyatsotaura nezvazvo because inenge yatove conflict of interest andimaona takuve takuita zvinhu zviri professional inda kuzenga kuti pane zvatakakubikirai precious musakwa terera language yangu mufana kana ndichitaura munin'ina pane zvatakakubikirai zviri kuuya pane package yemadiaries iri kuuya antika parotodiwa munhu andotanga kutomirira diaries anenge ari agent wemadiaries like now antimaona so zvichida kuti moita 1+1 mates dzenyu mochita 1+1 mates hatitauri zvakaipa anditika ende hatigoni kutaura zvimwe zvinhu anditika hatikwanisi kutaura zvimwe zvinhu zvatinokwanisa kuti hazvidaro handitimaona handichakwanisi kuti ndiite zvema-name droppings and what not handikwanisi but we did explained kune imwe pati anditika because ichiri hama yedu anditika mumwe wedu vhele panapa kuti look ndozvaya zvandinoti communication is very important mukaita 2-3 months makati zi tisingazivi zviri kuitika chikuforwardrai mamessage ona izvi kutaura vanhu moti zi hamutiudzi kuti kune zviri kuitika kune maproblems kuti hatina chatoziva vanhu vakuexpecta maanswers kwandiri ndenge ndisingasazivi kuti ndoti chiku vanhu handichimaona tasvika pakuita medicine because you were nowhere to be found mamessage 100 muinbox menyu hamurespondi anongopinda muchiona hamurespondi tandakucharundodii ndikafona hamudairi mukadera mukuta call you back hamuchadzoki saka zvazvakundinetsa izvo vanga vanewo chiwo vanga vane machallenges avanga vainawo saka ndofunga semunhu havana kukwanisa kuita open up kuti vati budiro pachina no I've got these challenges dzavanga vainadzo andichimaona so ndakazovanzwisisa hangu at last so tinenge chingoti titarisirane one another anditi kuitira kuti pamaura mangwana pasazoita wanochema kana ini wachazoti aiwa SIS MELLY nekuda kwenyu tisi takadai ndimakadai saka takadai so nekuda kwenyu tichida ngo tisi tive kusafe side anditi asi kwamuri kutaura ikoko ka aiwa kuchiri kungofunctiona those who can still go and you know what and kunonyoresa kune kubhadhara you can still do it but ingoziva kuti hazvisina SIS MELLY mukati and you can still go and do it mumwe wedu still he needs all the support that he can get but hazvisina SIS MELLY mukati anditika murunyararo mupisi murudo zviri kuitika mune zvinhu zvakadi zvakanaka zvinhu zvatakatotaura anditika so guys regai tipinde munyaya yedu yanhasi saka vemaCV email address iyo garai matora muise maCV enyu good luck to the best of the person achangadi achapinda muCV umu achawin up anditika so okay guys nyaya tinayo nhasi hey handizivi inyaya yekuti panoda kuti panyatsobatwa nemaglovhos anoti pisei nokuti hapana kunge pakamira zvakati nakei handichimaona hasi zvisinei handisindi kutaura nyaya iyi inyaya yeambuya varoda kuti vataure handitika nyaya yavo votaurawo votaurawo mukwasha ataurawo nyaya yavo pane zvisina kumira zvakanaka hanzi you've lost weight in your face masikana ukakusikuda kufadzana here kuna lilaki shena kusikuda kufadzana here
ungasandikwiza mumbombo nazo ndikati ndakakwira mugam3 nhasi zvandikaita nokwira mugam3 zvozvina iwe right guys saka tisinga waste time regai tipinze vanhu vedu palife kuti zvigare zvangofamba right apa ndotoona kuti mine ndimbotirai kuona kuti ndiri kuvabata here pawhatsapp ndibona kuti vari kubatikira pawhatsapp kana sivabatika pawhatsapp totongopinda pafair right is she there alright regai tivafonere direct nekuti network inonetsa kwavari saka chiregai tibve tavafonera chira ndinozouya kuiseri hello mama maswera sei ndaswera mwanangu maswera sei aiwa ndaswera ini kuri sei au ndakutraya kuwhatsapp ndikaona zvisiri kuita alright network inonetsa kumusha ufungako handazviona alright amai tauya sekutaura kwataita ndine mukwasha wenyu baba Nadia ndinavo pano pane imwe foni handitika vachange vachinzwa zvamuri kutaura ivo votaurawo zvavari kuda amai pane nyaya panapa ndofunga dzamanga muchinditaurira imimi ndoda kuti munyatsotaura moga chii chiri kuitika nemukwasha wenyu nababa Nadia baba Anisha vari kuti ini ndakaudza mwana wangu kuti siya murume ramba murume ndikutsvagire umwe murume ndokona bheki kumashure vanhu vagara vasumetsana achitiza anoyanisha ichiya kumusha kuchidzokera achitiza achimboenda kune dzimwe hama dziri pepo achidwa achigadziswa achidzokera saka nayanisha paakwana murume aya kunoku akabva atiza akaendawo kuna sisi wacho kupretoria nekuda kwekushishwa right nashad akazondiisa pafoni neumwe munhu asi ndaizvidzira kuti ndiye akanga andiita ipapo akandibvunza kuti nhai mama mai andisauri kuti hachadi murume ari kunetsa ndoita sei ndikati ini mai anisa ndozizokuita pamunhu mukuru mai anisa kana agona ada anogona kutsvaga basa achizvisevera kana asina zotsvaga basa kana akaona murume anororwa ndichipindana naye iye akabva abata shoko iroro kuti indakati mwana wangu ibva pamurume wako nekuti murume wako anonetsa usagumwe murume but ndaitarira ndaitozviziva kuti shadi ndiye akanga andisa pafoni ipapo ndaitopedza kuzvitaura because mwana wangu aishungurudzwa every day nashadi semashungurudzi akungoita pamaghurupu achituka vanhu ndiwo mashungurudzi aiita kuti munhu aigara naye saka inini mwanangu nachadreki ininika pari zvino izvi ari kunditukira kuti wana akandosiya wana akatowana panapa zvekusavivirana akatowana akandokanda wana kumasvingo wana kumasvingo wangu achichungurudzika achitambudzika tichipuwa maaudience kumafoto dzavaona ewana wana wachitambudzika akandidhimanda gumbezi rakanga anditengera kuti mama ndakuripai kutuka kwandaikuitai gumbezi rakadidhima ndakaritora akaenda akati ndikai wana wangu rikaenda akatuma muzukuru wake akati ambedze wana akatuma gumbezi akaenda gumbezi iroro wana wangu asingarifugi wana waitofuga maswagi gumbezi richifugwa nemwana yadzadzi yavo akatenga grosari andina kumukumbira grosari akatenga grosari akati mama ndakuripai but anoramba achinichaudza izvozvo ndakakutengere grosari rangu mukati mwana enda kune mumwe murume saka ini zvashadhi mwananguka ndakutaura chokwadi shadhi akandituka enough shadhi kundituka kwake kwasakafanira kundirova kuti akatondirova akandituka enough panyama yangu iyi akandituka izvozvi papaoni nyaya yemapurisa kwakasiya asungisa baba ari yauya pamba kuzeka noizi baba usina makukwete mangwana izvezvi saka shadhi ini zvashadhi mwananguka ini handisi kuchada hangu nezvazvo asi nyaya ndikuda kubvira hangu ndeyekuti dai aregera ake kusungurudza wana havana chavanoziva wana waende kuchikoro wana wari panzvimbo ndo nyaya yangu mwanangu right saka mukutukwa munenge muchiudzwa masvike kuti chii naye amai nashadhi mukwasha wenyu pamunenge muchitukwa muchinzi chii nemukwasha wenyu anotuka kuti uri mbwa uri mhata uri horo uri duzvi enda undorarire murume wako zvinyadzi zvemugumbeze ndosaka usina zvakati zvechikadzi hapana
mansendera yakanzi ndoda kuzokurepai. I saw that. Ani maiona. Wow. Okay, right. But I makadaro zvenyu mama tiende kuna baba Anisha. Baba Anisha maswera sei? Ndaswera boti rikunzwa nyaya irutaurwa nezvayo. Yes, Baba Anisha toda kuita serious panapa atisi kuda kuita majokes anditika I've been trying to help you and your wife anditi. So imimi ndima makauya kwandiri mukati sisi dei madai. Saka we want to be serious panapa tikutaura na mai vakuru vanokwanisa kunge rizera ramai venyu. Saka for that let's try and respect yes amai anditika. Baba Anisha dambudziko rikuita kuti mushuke pakutora foni muchifonera ambuya venyu zvinyadzi muchifonera mai vemudzimai wenyu kutuka kwese kwamunenge muchivaita chii chiri kunetsa? Zvinyadzi havana basa kuti mukwasha kana kuti ndisisi vangu kana ndimukoma vangu. Even kana ndikamupa nhamba dzamukoma vangu kana dzasisi wangu mukawafonera vanomuudza kuti ambuya vatina kana nemuromo nawo. Nanhasi hapana anoda kuenda kumba kwavo kana kuvavhakachira kana kuvafonera kana kutaura navo. Vanotuka zvinyadzi and havana respect. Saka muri kuzwa zvauri kutaura zvokuti hanzi Shadi akati hanzi mukutsvaga murume. Chakaitika munoziva ndaitsvaga kuti mukadzi wangu ari kupi. Ndobva ndashandisa imwe account kuFacebook yanga yakanzi memory chinyaya ndobva ndaisa picture yacho. Saka pane sekuru wacho wari kuroadport hanzvadzi yaiwo ambuya vangu apa. Ndo yandakabva ndaibva yatanga ndimhorisa zvikanzi memo ndeipi. Ndikati amufarere sekuru. Zvikanzi ndofara. Zvikanzi kuri sei kuPretoria. Ndikati makanzwa nani kuPretoria. Zvikanzi ko wakanganwa here kuti wakandiudza kuti uri Pretoria kwatendai kwasisi wacho Pretoria. Ndikati ndiko kwandiri uye kuapo ndobva ndacreate imwe number ndiye WhatsApp ndobva ndautumira namba ndikati uye titaure kuapp. Ndobva ndakutaura saka kutaura kwandaita nawo kuapp hanzvadzi yavo ambuya yaifunga kuti arikutaura namemo. Ndipo aitaura yaifunga kuti arikutaura namemo ndokutaura nawo ndokutaura nawo. Saka ndakabva ndavapirawo nyaya yangu ndikati chitonge memo ini. Ndobva ndapira ndikati sekuru honai ndakatiza murume chichi ndiri kuPretoria saka handisiziva ndoita sei. Zvikanzi rega ndikubatsire chi ndikubatsire muzukuru rega nditaure namama. Saka aiti mameseji ndinonga ndataura nawo kunoku sekuru hanzvadzi yacho yebva yatumira chi ambuya mameseji. Saka ambuya waibva wataurawo meseji watumira hanzvadzi yavo kuno. Hanzvadzi yavo yaitumira kuno. Hapana angaruziva kuti ari kutaura inini. Aifunga kuti atotaura. Kusvikira ambuya vataura muromo wekuti no inini pakauya mwana wangu pakauya Shadi kuZimbabwe. Ndakabva ndatoita mukana wekutora mwana wangu because Shadi ari kuita basa rekundituka ari kuno kuZimbabwe. Ndosaka ini ndaona kuti bheta nditore mwana wangu plus mwana wangu kubva kudhara achishungurudzwa naShadi handichadi Shadi ndakuda umwe mukwasha 1 2 obva wamudza kuti no memo kana ari umwe ngaatsvage mumwe murume kuSouth Africa ikoko or else ngaashandire vana vako because ini zvashadi handichadi ngaaite imwe plan ngaasiyana naShadi. Ndipo pandakabva ndaitora maaudio kana vaine maaudio iwawoka ngavakusembere muzvinzwire zvaitaura ambuya. Ipapo tatisati tambotombosvika panguva yekutukana takazotanga kutukana chaizvoka after maaudio ndamawana maaudio ndipo takatozotanga kutukana. Ngavamusendere because maaudio ini ndakamasevha kukombiyuta yamukoma wangu ari kuHarare ndobva ndakaisa maaudio ari mukombiyuta. Ngavamusendere maaudio iwawo muzinzwire mega nemuromo wavo uchitaura chiti Shadi handichadi ndakatora mwana wangu anga anzo ashungurudzwa naShadi. Saka inini plus fundi ndanoita nekutukwa Shadi akauya kuno Zimbabwe since paakauya ari kuita basa rekundituka. Ofundira kuZimbabwe hapana pandakambomtuka panambotuka mbuya kana kawani. Ndikamudza since mini ndaiti ndikaenda kotora mwana wangu wabvunza ambuya waindipa mazuva uya nawo ndikaenda tora Monday uya nawo Wednesday. Ndandisina basa nazvo. Ndikatora ndikangodarikidza 1 day chete wakutofona wakutotuka sisi wangu. Muchiri kuite chine vana uye nemwana. Ndikasvika vana vakazare mhezi kumba kwavaora makumbo nemusoro yese vechizorwa dota zvinzi ndere muteuro kuti zvipore mati. Ndikatora vana ndikaenda navo kuHarare basa kwamukoma wangu vanorapwa mahara vakaenda koorapwa. Wakafonera mukoma wangu kuti ko vana vachiri kuiteiko. Zvikanzi vana tavatora kuti vaendese kuchipatara. Zvikanzi ko imi munofunga kuti tisati goendesawo kuchipatara murudzwa rafa apa vana vangu vakuora makumbo nemusoro. Nai Baba Anisha ndoda kubvunza pani chinozoita kuti ambuya venyu vakutuke munenge maita sei? Vanongofuma vakangofunga kuti ndikutuke here vototanga kutotuka kuti pane zvinenge zvaitika. Aiwa inini hangu chandakanga
zvangu sisimelika ambuya sometimes ndinogona kuvapomera ambuya vane mhosvawo zvavo but futi naye memo wacho ane mhosvawo because chinoitika munoziva zvinhu zvinoitika mumba menyu lese une murume wako zvinhu zvinoitika mumba nemurume wako ka usaudze mama because ukaudza mai vako ka uchiramba uchiudza mai vako ndimai kava exactly ndimai kava zvakafanana mirai ndikudzei baba Anisha zvakafanana nevana vakatorwa handiti vari kumudzimai handitika pane maaudio amakandiforwardira imimi achitaurwa nehama dzenyu. I don't think that's true. But right, mirai handisi kuda kutanga ndamhanya but ndiri munhu inini ndodira nenyaya dzakawanda ndinoanalyza nyaya. Mama pamakaenda kunotora vana makaenda nani chii chakaitika? Aiwa pakaenda mama kunotora vanhu ndovandoda kuti vataure mama because pane vanoda kuzokutaridzai baba Anisha imbomirai makadaro pamakaenda kunotora mama makaenda nani mama chii chakaitika pamakanotora vanhu kuenda kumasvingo ina ndina kuenda akaenda ndimai wevana vari vakaenda nani vana baba sekuru Anisha namai wevana mai Anisha nasisi wamai Anisha ndovakaenda kundotorana kwaguku vari 3 vari 3 ndakuenda ndandiri kumba pavakabuda kumba vakabuda nemabhemba here nemapanga vanga vasina chinhu mwanangu kana dai ukabvunza ari dai mwana ari kudenga vachikunamata vachiuraramira nekuti kuti anenge akamirapo maizwa chokwadi mwana kuzvikutaurika zvesezvi izvedai hakunyepa wakahaya mota mukubva here nekuti kure kumadibidi hakusviki zuva rimwe chete wakatsvaga mota akaenda nemota wakasvika waenda mapurisa akadziva kuti nyaya itori mapurisa iyi nyaya iyo itori mapurisa wana iyo vakaenda mapurisa akati tazvizwa hatikuperekedzii kuti kwadoka handitika ndokubva wasiya mota dzakaita kure vachibva wafamba netsoka vachibvunza sekunhu kwawasingazivi baba wakaenda zuva rimwe chete kwawakambondoona vana ndokubva wazopambisvika pamusha wapuwa vakomana 2 ndowakazoperekedza vana mai Anisha kusvika pamba wakatosvika vanhu vakutorara wakaputsa moto wavo mumba sezvo vasina magumezi vanorova vachiziva moto wakaputsa moto wamukicheni vana vakarara padhuze nemoto wakasvika wakati tauya sekuru ndowakaintrodusa awa ndiwo mai waAnisha awa ndimai guru waAnisha wakabva wazoneka mai Anisha kuiso zika ndaazoisha wakafanana nemwana wavo mai Anisha akati kumwana andiwatiziva ri Anisha akati mama Anisha wandiziva ri zvati ndakuziva wakati ishisai kuzotera vana tikanzi nababa wacho wepo kana mazotowana muri nini vana mai wemwana hatikunyimiba wana neno zvaitondinetsawo kuti ndochengeta vana vemunhu mai wacho varipo zvamai muri mega mai mimbi hatikunyimiba nekuti ndimuridziwo vana asi musati masimuka tipe madetails enyu wakasiya mafazamba avo nemazita avo nezvabva zvechitupa wakatochitonyorerwa pasi nababa ivavo vachibvati tokupa here hembe dzevana vana vanga vakarara mheno chenecha mheno kunga wabva mumakuwa zvikanzi vasiye zvakadaro ndipasakwatisakura hembe dzekuti wazopfekedzera vana vakuso wakatopfekedzera vana hembe izvozvo mumota hembe dzevana dzesi dzakasara kumasvingo wakati hembe ngadzisara hadzo pfekedzere vana varipo wakati muroora waita hako nditete wacho vachibva vatobuda vachivaperekedza nevana vadikiti karipo wakatoperekedza vana mai Anisha kwavasiyani kuka chinamo mufambe zvakanaka ihoi wakatodzoka wasvika kusini kwacho wakafona makufamba zvakanaka here kafamba zvakanaka asi takazonzwa iwo majishadi anotyiwa kanonzi ishasha yezimbabwe anotyiwa wakabva wazomufona kuti mwana watorwa shadi wachibva wati taita zvekubirwa vana vana nemabhemba ndo pandiri kuda kutaura ipapapa kuti ndo pana chida kuonesa hanzvadzishadi kuti hanzvadzishadi kana nemi panyaya iyi yekutorwa kwevana maaudio amandipaya ndakaseka hangu pamakanda maaudio but ndega ndichishandisa pfungwa dzangu chaiko hakuna nyaya yakadaro yekuti vanhu vakasvika nemabhemba nemapanga vakafundisira vanhu even munhu aitotaura muaudio yayaka anga asitorina confidence yekutaura anotonzwika kuti aitonyepa muri mukoti yekucho kandosungwa munhu yauyo because handifungi kuti pane mabhemba akabuda kana kuti akadii but anyway ndati muone kuti nyaya yenyu iri kupinza vanhu vakawanda right. Hanzvadzi Shadi ndikutaura newe sehanzvadzi yangu semwana mai vangu iwe mudzimai wako ndiani? ina handisina mudzimai. Alright, anga mai vevana vako ndiani? Memory Chinyadza. Right, Memory Chinyadza ndio mai vana vako ndiye anga ari mudzimai wako ndiye wakati naye vana handiti ko ambuya ava unozotuka ava uchida kuti unoda kuvaripa ambuya ava ko vari kukwanawo papi naye hanzvadzi yangu? Ambuya ndiwo atone nyakanyaka yese ndiwo akatokonzeresa kuti zvinhu zvidai because naye ambuya wasina kuita maaudio besenderiwe maaudio muzvinjire ko naye hanzvadzi ndoda kubvunza pamaka wakabvisa mari here kumba kwaambuya? Handina. Saka mamuri boyfriend negirlfriend?
handiti unowe saka ungavasvorawo here mai rai ndoda kubvunza iwe hanzvadzi handisi kutora side panapa ndoda kumira pachokwadi hanzvadzi ndinisisi vako mwana mai vako ndindo mira ndikubvunze ndiri mwana mai vako ini handitika ndindotevera kumashure kwako ndoenda kunogara nomurume ndozvara vana vangu vaviri ndiriko handitika ndozouya after tichikudza kuti ibhudhi ndiri kurohwa nemurume uchu murume ari kundishungurudza achidai ndipo advice yaunga ndipa iwe semwana mai vako notichi mirai makada airtime yangu yapera wakomana ende kuzimbabwe kunodhura airtime wakomana 200 rand yapera ivi papa 2 minutes. Alright guys ndisirewo favor ndikumbira anokwanisa kuisa ingwesai ma-airtime anokwanisa kuisa ma-airtime mai vadona ndirai tite airtime toda kutipedza hanzvadzi musachanetsana futi hatichadi zvokuti munetsane ivi futi zvachose. Guys, number idzi ndisirewo airtime anokwanisa kuisa airtime please shandisai sendi tu kana vari muri kuamerica neku-uk inonzichi neaustralia shandisai sendi tu handitika ndapina namba iyi tidzose amai nyaya haina kupera ndandaisa 200 rand goni yapera vangodona handitika isaiwo airtime apo vanokwanisa isaiwo airtime apo cheri phone number petronela iyi yandakapina ndapina sisipeti sisipeti murungu wangu sipetronela ikiwa rangu iwe cheri wazviona zvana ndichikudza kacheri wazviona zvana ndichikudza nenyaya airtime wazvionaka ndikozi kuzimbabwe vari kumusha airtime haibati waona cheri zvana ndichikudza wazvionaka airtime nikiri whatsapp haibati kumareserve sana ndichiza kutofona direct idirect call yatiri kuita it's a direct call saka yarohwa mudenga tuwaya zimu inonzi zimu iyoyo hanimona saka kumareserve uko hakusi kuita. Saka guys anokwanisa kundisira airtime ingoisa yapa tiwane kuti tisolve nyaya ambuya nemukwasha wavo nhasi chibve zvapera because mashoko anobuda haasiriwo mashoko anonyatsokubuda hazvinyatsonakidza because hanzvadzi yangu une vanako uchine vana ikoko antimaona saka ane vana ikoko takuita manje for the sake of vana varipo handiti because pane maaudio akati one day chaiwo right mirai nditsvage ningirikiri yacho maaudio ndifanira kudedzera maaudio ndichimirira airtime kana yaiswa then tofonera zvakare amai avodzoka because vakandisendera a lot of ningirikiri ende mapictures evana vandisendera nhasi hanzvadzi shadi mapicture evana vari kudakadza kuona chaizvo vana vari kudakadza kuona chose zvokutoti ndatosekerera hanzvadzi but vanzvadzi dzangu ndichakuforwardira mapicture avandipa pavangu vari kumusha kwenyu nemapicture avavatora pa4 days dzavatogara idzi muonewo moga right makasenda ameseji muchitumira ambuya venyu muchiti muri ana horo mose vana vangu bodo newe muroyi uri muroyi maina wanzwa mwana wako ndakamukwira handitauri zvamakanizonyora chaizvo ndakamukwira ndakamuitisa vana futi ndininya kumubisa umandara futi saka relaxi wanzwa maina kuda ndi vamwe nevambuya venyere haundiudze zvekumama siyana nesu wanzwa ita bhizi nechembere yako iyo isina mazino kuda ndivati zvara venyama ireva benzi ndima yako wakadya wanzwa muroya anoroya hanzvadzika makakuzviomera hanzi muroyi anoroya masikati uchamama kana uchifunga kuti ndichakuti chengeta vana iwewe never ndakasiya ana baba taku vanoita zvaunoda ndakasiya ana baba taku vanoita zvaunoda navo kuda ndivana bankureravo handizivako ini bodo wakazama kundidyisa zvikaramba ukaisa maaudio hanzvadzi ukati mira ndipedza kudza maaudio akakuzvara ndi akamujaidza nekunyebera kuti tora wazukuru wese muchengeti wazukuru anochengetwa ina ndina mwana anochengetwa nemi ndina mwana anochengetwa muroyi asingagoni kungouraya vana vangu nemhezi musoro nemakumbo zvese kuti azvichimwazora dota musoro wese zora dota remuteuro takuwarapisa vana vaya vaakudhiniwa handiti chikwambo chavo chakufara kuti vana vangu vakufa nemaroda takurapisa wakupora chikwambo chavo chakudza kuti vana vakupora saka ndodya ropa ripi vana vangu manje kona munhu anorwadziwa nekuti urapisa vana vangu
ngochida kuti wafa nemhezi zviitike izvozvo. Vazukuru wavo inavachengeta iwo mabwidi wazukuru iwo ina ndina izvozvo ndishande idzodzo kuchengeta vana newo bodo kana vana vangu ngavangosara chete pasango pako ipapo uone. Ende ndichatuma munhu achavakotarisa kuti pane vana here handingosimuki kuno aripo munhu ndichabhadhara kuno achaisimuka chiuya kumba kwenyu kuti tasoti pana hadhina anisha here ya ngoona kuti pana hadhina anisha here chete finish manyora nditori 2 minutes nawo ndasvika ipapo kajaizwa maningi ndina kukama nemi uziropa rangu imi shit mani kwambo zvese zvichadzokera kwamuri mungorowe nemheni dzakamuruwa dziya dzichava dzigumuruwe dzashaya kuti zvikwambo izvozvo zvinoenda kupi ya ndina ino vana unochingira nemuroyi handina izvozvo ende regai ningopedze chete ngopedza chete zvandiri kuita zviro zvangu ndiri kudhebhini ndika ndirimbosanganisa madhidzi angu ndipedza ikoko ndichipedza zvandiri kuita mungoita mukana chete ndoda kuuya ikokoko ndiri kuuya ende muchashaya nguva even yekufona kana yekubata foni even kana yekupfeka hembe muchaishaya ndiko zvamakaita muna sisi wangu ndizvo ndiri kuuya ndichiitawo kumba kwenyu kana muchifungwa ndiri benzi kana muchifungwa ndakapusa handiite izvozvo handina vana vanochengetwa nevaroyi handina vana vanochengetwa nevaroyi muri varoyi manzwa muri varoyi handina vanochengetwa nevaroyi ndozvendoramba izvozvo vana vanondochengeta ndega vana vangu vanochengetwa namai vavo vana vanondochengeta ndega kwete imumu chemuda kuchengeta vana vangu chii chemuvavarira kuti unzai vana ndichengete fuck you man ndina izvozvo muzimai wangu munondudza zvokumama imi mai vangu vakafa kuchuru vari mumakuva ndina mai ana baba imi samusandudze zvokumama shit man ndijairire mbavha dzevanhu kuenda kuzimbabwe kuenda kumasvingo kwasisi wangu muchienda kuba vanhu muchitora vana zvenoizi zvehondo munhu iyeye wamama ine banga naye nyanga ine pfuti muchanasa kutaura kuti ndiya chataura kuti ndiyani makajaidzwa mwana kwachinyadza makajaidzwa ndiriuye ende ini ndinofamba ndiri 1 handii nomwe munhu ndofamba ndiri 1 zvinhu zvokuhaya monya nemagurupu handite ini handiti zvemagurupu ndoya ndiri 1 yangu ndoimirira ndega ndoipedza ndiri ndega kurumamisana ndega ya handifambi nevanhu handihayi vanhu ndinoya ndiri 1 chaona ndiri kuya ikoko vana vangu vangosare chete pasango penyu ipapa don't worry zvezvapaka pane bhizi nezvandiri zvandiri bhizi panapa zvandiri kutoita hazviitiri ndimhanya wezimbabwe ikoko kuya kuzoswerawo netsana nemabonga asina kana nedhiriresi ndichitadza kuita zvinhu zvine mari kuno ndikangopedza chete zvandiri kuita kunoku ndikangopedza chete muchandiona ndasvika ipapo ndiri kusvika ipapo ende ndimuchazodza vamwe wese tanga tichimbowirirana nguva dzese zvamakaita kumba kwasisi wangu ndizvo ndinoda kuti ndisvikewo ndichiita ikoko kumba kwenyu ya mudzi wakomana vakauya kuti no ngavagare vakagadzirira because mukomana ari kuya ya ende chenjerei kutadza even kana kuvapa nguva yekufona futi kana kutaura navo kuti uyai mukomana asvika because zvamakaita kumba kwasisi ndizvo ndinoda kuuya ndichiitawo kumba kwenyu ziva izvozvo hondo yamakasvika muchienda koita ndio hondo yandinoda kusvika nayo hamuwani kana nguva even yekufona kana nguva yekutaura kana tasvika haisi problem zvamakaita hondo yamakasimudzira pamakaenda koba vana ndio zvemuda kuita izvozvo makaenda korobha vana ndio zvemuda kuita izvozvo ende musangoite mistake yekuti ndinosvika vana vangu varipo munomama mese ndiri kumudza ndiri pano munomama mese kungosvika vana vangu varipo handina vana vanochengetwa nemuroyi handina vana vanochengetwa nemuroyi handina vana vanochengetwa namai vasina kurongeka handina vana vanochengetwa pamusha pane zvikwambo hazviite izvozvo zvikwambo zvangu muri bhizi kuda kuzvisaidzira kuna hadhina anisha kuti wasarore zvino hakuna izvozvo tiri kutozviziva zvese hapana zvetisuziva zvikwambo zvamakaisa kuna memondo zvomuda kuisa kuna hadhina anisha zvino hazviite safi makanyengerwa right mapedza hanzvadzi mukatumira meseji yaiti ndoda kukuudzai pamwe munofunga kuti kupopota kwandiri kuita ndichiri kuda memo bodo kwete memo hasiri yeegane hai
anechepakati makataura nezita racho chaiko chaiko antika vakatowanda but vana vangu ndo vandiri kurwira chete saka musafunga kuti ndiri kuda memo uyu nokuti ane ire pakati ane zita vakanyora nezita chaiko chaiko rake imvura dzoga dzoga hapana choshamisira paari so relax hanzvadzi ndo mamessage enyu aya mwana mai aya Shadi. Do you realize kuti panenge uchitaura namai unenge uchitaura namai vako here Shadi? Ipapo ichokwadi mamessage handirambi chokwadi mamessage dambudziko nderekuti munoziva inini hangu ndaneta I'm sick and tired of that mother handichatombodudzwa nezvamai wavo nyaya ingoripo chete munoziva ndeipi kana kuti yemwana wavo ini hangu handishadi kana mwana wavo nyaya ini chete nyaya ingoripo ndiri kunetsana namai ava inyaya one yekuti mai avo vari kurwira kuda kuchengeta vana vangu ende varwira kuda kuchengeta vana vangu vanondiudza kuti hanzi vana tochengeta iwe usatomire kana hembe kana chikafu kana mari tisu tinochengeta tosapura zvinhu ndikati inini vana vangu manje ndotadza kuchengeta vana vangu inini amahadweka izvo ndaifanira hunge nditori kwashati izvezvi but nai hanzvadzi toda kubvunza Shadi vana vako right now vari kugara kuna mbuya vari kuchengeta ndivari kuona kuti vana vadyei vana vaita sei iwe unotuka ambuya nemashoko ndaplaya maaudio ava vanisendera wakataura ukabvuma kuti wakavatuka handitika unosvika pamusha pauchinoona vana vako sei iwe uchituka amai vako ava nezvinhu zvakadaro ko iwewo hondo ndeyako namemo unodi kupedzana memo muri 2 musingainvolve amai avo because mai wao nyaya iripo ndeyekuti vana vangu mai wao vanoudza memo zvekuita because mai wao ndiwo but hauna kumuroora kaShadi inga wataura wega kuti unomuroora wani handina kumuroora but saka wakati hona kaShadi ito aiwa zvine basa Shadi hona kaShadi kuti unzi Shadi kuti unzi mukwasha umumusha iwewe antika kuti unzi mukwasha iwewe inyaya yekuti wakabvisa something hauna kuroora pauri kuvatuka pauri kutuka muroora mwana wavo unoti vakada kuramba nemwana anoramba nayeka kuramba neti nevana vanogona kuramba navo zviri pamutemo chako chaiko pamutemo unoziva inini sisimira handina munyembera handina mutemo mberi kwangu kana mapurisa handina mberi kwangu kana handina mutemo ende yangu manje ndine silver and nice and clear wabvunze watoziva kuti Shadi haana mutemo handina kana even mapurisa kana chii saka iwe uri above the law zvekuti hanzi kuroora kana kusarora handina basa nazvo vana ndevangu izvezvi muri kuona izve kutaurika ndiri kungopedza zvandiri kuita chete ndikapedza zvandiri kuita kungonzwa kuti mema haana kutakura vana finish ndapedza ndiri kutakura vana chindepi navo nai Shadi kutakura vana ichi vana vajoni kupi achienda vajoni kunani anochengeta anoziva kunotenga handitaka ko kana achishanda basa stay in vana vanogara ipi sei akataura akati no anoziva kuti vana anogona kuvachengeta sei ndikati no haisi problem iwo paunosvika kana uya nevana unondodza ndokutumira 7,000 rand muakaunti wenini wotsvaga wotanga kuona kuti vana voraramba sei handiti handina kuramba kuchengeta vana vangu ende mari ndinayo kuchengeta vana ndangomudza ndikati iwo wakati unogona kuchengeta chimwe nevana paunouya undicreata chiorder ndokusendera mari mukuru akaunti yako wotanga kuona kuti vana unovachengeta sei unovaendesa kuchikoro kana unovabhadhara hendi kana ndiwo unoziva zvochengeta nemari ichakutumira as long vana vangu inawo vana vachengeta kana vatadza inini ndiri pano ndipe vana vangu ndisichengetire Shadi ukachengeta vana here iwe nekuti kwakaunoita mbuya kudai so vana vanga vachengeta iwe wakasiya vana kumusha uko vakanotogwa vane kwashi kumusha uko izvo zvokumasvingo kwavanga vari ukasogona kuchengeta vana iwe vachichengetwa nani iwe uri munhu anofamba achinda unotsvaga mari dzako uchifamba uchinda semunhu anohasila kudai vana vanenge vanani iwo sipo kusouth africa kunoku Shadi vana vanosara vachirepiwa iwe enda kunotsvaga mari unozoti kudii hazviitiki izvo ndinotsvaga munhu anochengeta vana ndotsvaga munhu anochengeta vana unomutrasta munhu iyeye unomuti wakadakwana mwana guesa mufiriji unozoti kudii hazviitike ndinototora mwana wasisi wangu chaichai handitori mutorwa ndora mwana wasisi wangu chaichai ndiye anouya ochengeta vana kubva kuzimbabwe ndokubhadhara anotouya nevana ivavo mwana wasisi wangu kwawakatotora vana ivo kune mwana wasisi wangu wariko wakagara pamwe alright iwe namemo alright iyo nenyaya dzevana yakutaura inyaya yevana ndeimwe issue uchataura iwewe namemo mopedzerana but Shadi toda kukutaurirawo chimwe chinhu 1 toda kuti tibve tangozvipedza pano unogonawo here kubhloka ambuya vako ava amai vako ava usirege kuvatuka siyana nekuvatuka siyana navo hona mira ndikuudze kaShadi hona mira ndikutaurire kaShadi mira kaShadi tichiri kumbotaura zvakanaka ndichiri kurespectana nditika totaura zvakanaka
uri kuti iwo hauna mutemo mberi kwako anditika uri kuti ambuya ava ndonyu amai ava ndonyoka amai ava vanambobvira kwayamba kwenyu vakabvunza kuti kumba kwenyu muri kugara sei namemo handi memo magari mudzimai wako ndiye aitira information achipa mai ava mai mwewo kubereka handika nyakutumbura vanorwadziwa ndakubvunza mubvunzo wekuti naye hanzvadzi nina ndirini ndinokutevera iwewe ndichirohwa nemurume ndichikurudzwa nemurume ndoya ndoudza iwewo mwana mai vangu kuti mwana wamai ndiri kurohwa nemurume unondipa advice yekuti chiiwe ndishingirira ndichirohwa kuti ndiko ndikafirapo unozotaura ndaimudza tichingirira here ndiri kubvunza ini ndati ini ndiri hanzvadzi yako wonditishingirira ndozoshingirira ndiripo ndorohwa panouraya ndofa vachitora mwana wavo chete imwe nyaya iripo sisi meri inyaya one chete ambuya ndichaabloka kana mwana wangu watorwa nemukadzi watorwa namai wavo vachengetwa namai wavo ndipe ndichaabloka ende handiti ndakataura navo kana ivi ngarambovamhoresana kuita sei handina kana dhiri navo kana kuita sei nyaya iripo ndekuti inini handitadzi kuchengeta vana vangu nenyaya yekuti hanzi nekunyaya yekuti hanzi vana vari kwambuya handitadzi kana kuchengeta vana vangu nekuti ende ini handidi kuti ambuya vadye mari yangu because ndinovakonzeresa nyakanyaka yese ndonyaya iripo chete inini vana vangu ngavabve thank you airtym chete amai muri kumunzwa baba nisha zvaari kutaura panapa amai ndida kuti muzonditira favor tichipedza kutaura panapa kana ndoda kuti munditire favor handitika chakanakira maconversation atiri kuita aya inini angu ari recorded chadirega ndibve ndakudza hanzvadzi waisa mathreats pano apa we don't take these threats isusu lightly ndida kuti ndikudza this will stay on record amai ava vakawana chinovawana handivazive handi but pakatika chinozoitika kwavari shadi we have everything in record iwonozviziva ndooperata sei zvose zvinenge zvichirekodwa ehe saka amai ndida kuti munditire favor muchipedza panapa ka mubve mabloka shadi uyu kwese mubve mabloka kwese zvokuti haana right yekutaura nemi shadi zvake zvokuti hanzi ndiri above the law anonyepa hakuna munhu ari above the law mukaona orai terai munzwe mukaona imwe nhamba inouya ichikuchera mukamubloka pane dzamunoziva handiti mukaona imwe nhamba ichiuya ichikusendera futi message musapindure kana kudi ingoramba muchidzibloka chete musatombo nhamba yamunoziva musingazivi imi mukaona ichingotaura zvokutuka munenge muchingobloka handichimazviona asi chandida kukuudzai mama mira ako shadi kuzimbabwe chaina mira aiwa usada kutivhundusira chadati kutombokwata usativhundusira aiwa usativhundusira chadisa hatisisi ambuya vako usatotombotivhundusira asi tomborambuya vako tida kuudza chokwadi hatisi kujoka iwe ndochara tiri kujoka amai muri kuzimbabwe muri kupi kwacho kwarusape allright ndokumbirawo kuti katapedza panapa ndoda kubatsirai kuti tiite zvatichaita shadhi ati iye ari pamusoro pemutemo handika kuitira kuti shadhi akasvika pamba penyu achingosvika pamba penyu chete ka tida kuona kuti pamusoro mutemo wautaura kuti pamusoro pemutemo yayaka haushandi here tida kubatsirai memo ndiye ane vana nashadhi ngapedza nashadhi wake imi hapana pamunokwana isusu hachisira nyaya yevana haisi yenyu mama muri kunzwa nyaya yevana haisi yenyu ndeyashadhi namemo handiti nyaya yevana ndeyashadhi namemo shadhi namemo anopedzana vari 2 nyarara iwe shadhi nyarara kungoburisa ziromo rako nyarara timbotaurawo nyarara shadhi iwe nyarara handimaona saka tinyenda fambira panapa ndeyenyu imimi nashadhi yamemo nashadhi handika vari 2 kana vavakamboya kwandiri vari 2 kana vachida vachadzoka vari 2 zvisina imi mukati nhasi tainenge yakamirira imimi nashadhi mama imimi hamuna kodzero yekutaura nashadhi uyu hani muri kunzwa blokai shadhi nhasi ichibva pano iwe shadhi pedzerana namemo ndichamunza pano motaura nyaya yevana venyu muri tuna memo kuna amai ndokwandaramba ndati kuna amai iwe hauna kodzero yekutaura uchituka mai uchitoda kuvarepa iwe hauna kodzero yekutaura namai avo ndimai vako shadhi uri kutenda botso unonaza uri kutoita shadhi unoda kuti uri kutopenga uchifamba pamwe uri kutotenda botso sousiri kuona uri kutenda botso ndimai avo vanongochida uri kutenda botso uchada kupfeka masaga iwe ini ndakuunza pana njazi ndikatidasara nyaya yamai newe kwete yamemo handitika yamai newe panyaya dzekutuka amai apa ndopana ndichi kuti sokondoti ndikukumbire here kuti nhaiwe shadhi ndokumbira kuti usatuka amai tikukumbire here good very good ndozvanandichida very good aiwa
aiwa chinyarara shadhi imbomira chimbomira shadhi ndozvandandichitsvaga nguva ndozvandandichikoda nguva isi but ndangasimuteerera tati isusu shadhi usachitaura namai ava iwowo nyaya yako ina memo haina mai ava mukati usachatuka mai ava wakutaura zvakanaka wani kuti ora ita ndichatauri namai ava andiona handitauri nawo maya nyaya ile maya wabendioneka nawo pano one pekuti vanoda kutora keni vana vanoda kuzvita vana vangu vakaenda kwasisi wangu hai sisi wako muri kuona kumba kuna maya vaka nekunogara sisi wangu I think it's almost 1 kilometer madzo vanogara pedyo nepedyo nasisi wangu ine iko kwasapeko tiri pedyo nepedyo 1 kilometer vana vakabva kumba kwagogo vakaenda kumba kwasisi wangu ndikamudza kuti vanonzi uye kuno sisi wako havagoni kuchengeta vana right chitenda uze shadhi hausi kuninzwisisa shadraki gumbo shadhi hausi kuninzwisisa shadhi chimbopava mukana wekutaura hausi kuninzwisisa ndati nyaya yedu nhasi iri pakati pako namai yevana iyi kana ambuya vari ivo vari kutaura kuti vachiudza mwana wavo kuti vana ngavasenda kwavatete iwe unotaura namemo hautauri naambuya uri kunzwa aiwa tida kuti ndicheiwe kunotonhera kuda kutonhera wata kuti ndiite kupindwa nechando dokoti vatise ndakudambura nechibhakera kubva ndichangogara namemo manzwa kubva ndichangogara namemo ndaitenga ma50 kg magurusari nofunga 4 kana 5 echienda kumba kwaDecember kumba kwanamemo memo echienda handiti waivatani mwana wavo here shadhi wainongokutenga zvo waivatani mwana wavo unobhadhara kana sendi waivatani mwana wavo saka waitenga ukama 50 kg zvoibata rei square zvaitira rei waikwira mwana wavo iwo uchivatengera ugurusari waenda kumba kwavo ndamudza kuti 1 kilometer poenda kumba ikoko memo aipedza kana kuti 1 week kana 2 weeks kana mwedzi ari kumba kwavo anga isingaendi kumba kuona tete kuona sisi wangu kana iviri kuenda neturita yemafuta kana dhiringi kuenda kuna se kana iviri kuenda nevana kuna sisi wangu ndikamudza sisi tagarira 8 years namemo tiri pamwe chete kumba kwasisi wangu akaenda ka1 neni anobvira amboenda ega akaenda neni ka1 ndikamudza kuti pandienda zimbabwe pese for 8 years vanhu vaindibvunza kumba kwasisi wangu kuti une mukadzi here because vaimboona ndichiuya ndega mukadzi hauchina iyo yakatopfuura chapter iyoyo shadhi iyo yakapfuura chapter iyoyo mukadzi hauchina iwe andiona because aisaina pakwenyu because wasina kuroora zvaigwenda kunosvika chiti ndinani ainosvika chiti ndinani kumusha kwenyu asina kurogwa asi iwe shadhi vafeya ainosvika chiti ndinani kumusha kwenyu asina kurogwa unotamba chiroora iye asina kurogwa aiwa kaaibudi ini ndiri kuti saka ndizvozvoka iwe uri kudzokera kunyaya isiriyo shadhi imboteerera unzwe iyo nyaya yako iyoyo unoitaura namemo hauitauri naambuya andiona iyo nyaya yako iyo shadhi uri kunzwa uri kutaura uri kuisa mira ndikudze shadhi uri kuita enga kumunari wrong nyaya yekuti vana kuti vagare naambuya unoidhiskasa nemunhu angari mukadzi wako namemo saka ambuya ndovanoitira enga ndovadii ndovakadii ndovanga vari mukadzi wako here ambuya kana vasikani ndivaitire enga ngavasabvumire vana vangu kuti vagare pamba pavo vana vangu ngavatakurwe nememo ngavachengete vana nai ora chinyarara ora ichirega tinzwe ora itakunzwa chinyara tinzwe nai mama arrangement yacho yevana iyi panodzoka memo manga makaronga kuti chiko wana vakadzoka wana vachindogara vasinogara iye ari kungoda wana muyeka ari kungoda wana kuti ashungurudze wana shadhi haasatamba paanogara shadhi haana musha akutengeresa vasunge hembe haana pekugara pateti wacho dai pekutetesa tiwana pateti wacho apa pagunda zvazviri nani pekuti mupota tiona vatibatsirana pane kundorasa vana kuda kushungurudza vana ngaende kwatete wangu it's fine ngaende kwatete wangu pedyo pa1 kilometer neyo vanoti vanonga chikotenda vanoti nai mabhora here vanonga chikotenderedzwa vabva kumasvingo vaenda kupi murikuona patete wangu chikoro chitori pamba patorina kana 500 meters fenzi yavo nefenzi yechikoro zvakaganhurana ngaende kwatete wangu ikokudye nekwasapi iko wagareko wachienda pachikoro panext door is fine handirambi izvo zviripo ngaende kwatete wangu vana its fine number 1 tirowirirana ipapo ngaende kwatete wangu ini handina musha its fine ora tirega tinzwe kuna mama rega tinzwe kuna mama memanga vati chi mira tinzwe mama memanga kuti chi nenyaya vana Africa.
Oh, arikuda foni yenyu haichaiti foni yavo haichaiti ende yabva vakata nyangwe neabva chandanzwawo plus nikikiri airtym yavo yabva yapera vakomana zimbabwe inodhura komana haiwa tatoshandisa 400 kapa tichingofona 400 rands tichingofona whatsapp ava haiti kufona yapera airtym vadoni right ndachida kunzwa kuti ivo arrangement yavo namemoyi vanga vakaronga kuti chii but zvandiri kutaura inini shadhire zvekudai chinzi wakati atoga kahanzvadzi chika tichikunyengererawo zvino iwe ubvunga kunyengererwa handiti iwazvo imbomira kutaura ndimbotaura kuzotaura isu tiri kuti iwewe chirega kutuka mai ava iwewe nyaya yako yevana unopedza mira ndikuudze shadhi uri kuisa enga kurong person amai ava vanochavanoziva vanoudzwa namemo handiti memo ndianopa information yese saka iwe utaura namemo pedzerane namemo siyana namai ava usatuke amai ava uri kuona zvandiri kutaura ndezvatiri kureva kuti memo tinenge aiwa zve iwe ukatipa wedhi yekuti ora nhai shadhi shadhi ndiri kuti inini memo kana singatauri newe ambuya tisaura navo sei ambuya vatopedza navo iwo ambuya kubva nhasi nandichatauri nemi imi nyaya dzevana vangu orit musachadi tichapinda nditaura namemo ambuya voinda orega kuvasendera message isi tozodeedza memo handika moya mutaura muta maarrangements iwe namemo muri 2 usina kutuka amai avo uri kuhwisa nyaya yangu aiwa yaiko zvino yanhasi yanga iri isiri yamemo yanga iri yako hatinopakubatadza nyaya 2 kapa nyaya 1 idzi nyaya 2 dzakasiyana idzi iyi ndeyako yanga iri yako naambuya yamemo ozouyawo ari memo antika newe muri 2 ehe kuti chii chiri kuitika vana takatora zvozodai kunyangoti unoziva chii chinoitika sisimeri muri kuona tinotuka kwetoti hanzi chiba naiwo anotondituka futi zvomugurugwa wese anotondituka but nyaya iri kundoti tinoti katitukani tozopedza futi totaenda futi kutaubvunzana chii chiri kuitika vana vadini maita sei nevana zviisa zvoitika nditumire mapikicha ana uchinitumira mazodini but nyaya iri kundeyekuti inini chete ivo vane pfungwa dzadzo kuti no shadha achanyengereka zvokuti ndichagara nevana vake ofitini ndokunetsana kwainogara ndichingoita nawo chete kuti ambuya inini vana vangu ndakaudza ndika muchatogara nevana vangu but for now nebundu riri pakati pemwoyo wangu handisati ndakuda kuti mubate vana vangu kana mugare navo chimbovasiya vakadaro ndipozvionera ndega kana ndazoona kuti ndazopora ndipo ndichazotora vana vangu mugare navo for now siyana ini vana vangu bata makadaro guys sorry ndinoda kuti mundionerawo mapictures evana vana ava vanga vari kumusha kwashadha vana apa vari kumusha kwashadha pavabva kunotogwa apa vana ava vanga vari kumusha kwashadha apa vatogwa unotonyatsoti pane very big difference yechokwadi andiona vanhu kumusha kwako vanga vasingabati vana ava zvakanaka andiona vaingorega vana vachingomburuka paya mheno kuti vaichengetwa sei vana kuita kunge mhuka kudai mapicture ndinawo kandakabata pano right sheka ndikutaridza ndati nditorerei mira ndikutaridza ndati nditorerei picture yanhasi iyi ndeyanhasi iyi ndeyanhasi picture iyi ndeyanhasi ishi yasendwa ona iwo guys kana neminya tarisai moga munyatsoona tarisai munyatsoona musiyano pa 2 days tarisai mone musiyano watovepo but imi makasiyana mazuva ano nenyaya yekuti ona makasiyana hauna kumuroora asi mukadzi wako kana iwe wakamumitisa hasi mukadzi wako kauti handibisi mari ndinobisa mari kana ndakuchembera mukadzi mau ndinoroora kana mukadzi ava kuma 40-45 years dipendo kwai ndinoroora kana mukadzi ava kuma 45-50 years handiroori before that mukore unoda kubisira munhu ane 20 years kana 25 years 30 years kumubisira mari kana kuchata kuita muchato nemunhu ane 20 years 25 years wait handiti izvozvo handirori nyange zvidini ndakatoudza ndikati handibisi mari kana sini kana chii kana ndinosweya pari zvinezvi ndosweya namai vangu vari pachura ma25 years muriko here uko ma25 years ma30 years muriko here uko ma25 30 years kwai hakuna roora ramunodhiseva kuti mubvisigwe ubisira mari uine 20 years kana 25 30 years murume
because no one knows that no. At least it's not a taxi. What 25 years, 20 years? Naishadi. Une mapirisa unomwa here? Kune mapirisa unomwa? Hauna mapirisa unomwa here? Ndakatosiya muri kuona sisi meri ndaatomunhu ari right izvozvo ndakatosiya wawa ndaandisina wawa izvo ndaato right izvo ndakatosiya wawa mazuva gwandaimwa wawa inokutika zvese izvo ndikadenda kuzimbabwe kudhara uku vanondizivawa varikutaura zvese zvavarikutaura mabhurire kwiti ava vanondiziva taimuzandaimwa wawa izvozvi zvapa nemari kuzimbabwe ndikadai ndakakwira bhazi kudhara ndakatoenda handitori kuzimbabwe iko ende wainde guta ende ndinofamba ndiri hwani manje wabvunzei. Saka urikuti une hanzvadzi here Shadi vasikana vakadzi vechidi vamwe vanzvadzi rutera masoko. Mumba medu tiri 7 wakomana 4 vasikana 3 izvo 1 mukomana akafa utatosara wakomana 3 vasikana 3. Vasikana vane makore mangani? Mwacha kuma 40 first born yama 45 years. Akaroorwa rini? Akaroorwa kudhara atone mwana wake ndo muna 85 first born yumba medu. Saka imi makazopiwa roora renyu gore rino? Isiso uyu uri apa manje uyu akazvarwa muna 85 ane mwana wake muna 85 roora yake takaipiwa 3 years back. Kozoita uyu kwakuine vana izvezvo kumasvingo uku roora yake takaipiwa last year. Atove kuma 40 years kwacho ndo pamakatopiwa roora. First born ato kuma 40 years roora yake takaipiwa last year. Saka ndimi akatodza mukwasha kuti unozoyako neroora kana munhu akuma 40 years. Aiwa ndiye akatotishedza akati ada kuroora tikatenda palockdown tikatopiwa roora yedu 350 US iyo kwakutone vana ikoko kumasvingo. Wacho uyu mudiki wacho ari mumashure mangu womuna 1994 ari mumashure mangu akaroorwa futi kwarisape ikoko ndikwari haasati abisirwa achiri mudiki haasati abisirwa atitorina hari nazvo because toziva kuti anytime is tea time. Saka zviri right kwamuri kana akangogara hake ikoko murume yeye. Aiwa zvito right because ndamudza chinhu 160 mazuva ano hakuna marriage yekuti kunyange ukaroora musikana ne17 years woda umhanya kuroora mangwana unozochema munhu atiza munhu aenda. Right, zvisinei. Alright Shadi, alright, no problem. Zvisinei panapa tatsikwa nevamwe hanzvadzi yedu varikuda kutaura newe. Hanzvadzi maswera sei? Ndaswera ini kuri sei kwamuri? Kuri nane ndidzo nhamo dzina Shadi. Right, mumwe wenyu kapachirume men to men you can talk now. Hapana zvinduzwa. Hawasi kunzwa here unovanzwa rega. Ewe, alright. Taurei. Mr. Chekutanga ndoda kuti ndikuudze kuti respect yourself. Iwewe pachako usati wati respecta iwewe uzvizive kuti zvese zvomutaura zvoti respect yourself chibaba zvandina basa nazvo because ini ndakatodhinwa kudhara ndakatofa kudhara wazi nditori mhuka yemunhu saka inini zvekuti zvazvodi zvodi handina kana dhinazvo chandongona chete paupenyu wangu ngochengeta vana vangu chete zvakawanda zvokuti mukadzi nambura handina kana basa nazvo what I want to keep my children zvavanoda nekuita zvavanoda zvese zvokuti ndizotsvaga kuti zvakadai Shadi, ipawo vamwe mukana vambotaura. Imbopawo vamwe mukana Shadi. Ipawo vamwe mukana vambotaura. Chimbopawo vamwe mukana vambotaura vambotimbonzwawo pfungwa dzevamwe. Taurai nyaya zvadzo. Shadi, kuti ukwanise kuchengeta vana vako iwewe pachako tanga wazvirespecta, tanga wava responsible nezvauri iwewe. Vana vako unovada but vana vako iwewe unofanira kuva responsible navo. Bvunzo wazvitaurika izvi chekutanga nemari unobata chitumira mari kumusha kwanga imi ndikambudza kuti vana vangu vagara pasisi wavo kasinga
usingabati zvawo zvakanaka madzwa wanga usingabati zvakanaka vana kwako mari ndaitumira kwete kuti pamwedzi ndandisingatumizi kuti mwedzi upere ndaiti after 2 weeks after 1 week pandangoenda kumadhirangu chete ndichidzoka ndaitumira 50 years pandangoita madhirangu chena ndaitumira kukanzi mwana uda chikoro izvo mwana anisha akarwara musoro nemaronda ndikamuendesa kusidzairi kuchipatara kukanzi kudiwa mari 80 years ndikatumira mari akaenda chese chataurwa mwana ndikabhadhara school fees mauniform mabhegi ndikaita zvese handitika vana wewe ndaiti wachengeta chete vanga vasina hanya nevana chete ingoripo waitumira mari hanzi pa 2 weeks waitumira mari pa 2 weeks ndagonotumira pa 2 weeks ndagono ngwa network yake ngiraito network yake ari kudzoka ndikuti reconnect iyi inonzi cyclone shadi chaiyo kwa waitumira chii ndaitumira 50 years pesi pandaenda kubasa ka1 ndichidzoka zvokuti pa 2 weeks ndaigonotumira kana kuti 50 years pa 2 weeks 50 years pa 2 weeks but kana wakandifonera wakati kuriwa chakati ndandisina zviya zvokuti ndaingotora mari yangu ndotumira same time kana ndangonzi zviimages but mari uniform school fees zvese hapana chaishota nechikafu nemari yembuva nditakura mari yembuva andazi Kristo taurai zvakataurwa kumba kwenyu pane zvakataurwa kumba kwenyu kwana pane mari ya andazi Kristo network andazi Kristo network yenyu iri kunetsa zvisingatomboiti network yenyu iri kwatisi kuda kunzwai muri kubreaka break zvisingaiti regai tigofona futi musi kunzwika hanzvadzi havasi kunyatsonzwika zvachose katai mufone futi hanzvadzi Kristo katai mufone futi fone yenyu iri kunetsai haisi kuita andiselina I am declining you kufoni kwamuri kufona because ndiko kwakuna hanzvadzi shadi fonai kufoni yedu yemazuva yese nokuti kwamuri kufona kundo kuna shadi munoziva zvimwe zvinhu sonde zvongoti vanhu tofanira kungonzwisana pano kuswera kutukana nekukakavadzana munoziva mumwe munhu akati haani chakatika chingoitaiwo alright regai tinzwawo vamwe vana vezimbabwe mukoma shadi regai tinzwa mwana wezimbabwe hello yes hello mushe kanjani ya takabva kuteerera nyaya yekutanga nashadu shadu haana respect 1 2 shadu anoda kuzvitemba kuita kunge munhu ane mari kuita mari yako 50 years iyoyo kaka hazvirevi kuti unogona kuchengeta vana 3 shadu hauna kuroora hauna kana kodzero yekutora kana mwana sit down shadi dai ndiri namai anishaka iwewe shadi vana waizovaona vane 18 years vakudhisaita zvavanoda because shadi iwo rutori musoro bhangu unotuka amai vemukadzi tikusvika pastage iyoyo kuti mwana wako wairara naamai vavo mugumbeze munonga muchiitira munhu asina basa nevana vake ukaona munhu uchinzi ane 18 years anozowanika vana vane 18 years munonga muchiitira duhununu uri benzi shadi unotuka mbuya kusvika pastage yakadaro dai varamai yako vaikumowetuka sei nditori benzi nditori mboko ende inini manje ndinofamba wabvute ambuya vanoudza kana handi haimamonya ndinofamba ndiri wani wabvunze kuti anoita sei ndakaenda kwezveo pandakana mushango
vakanditema nedemo paruoko apa ndikavashungisa kumapurisa uko ndikamangwana nakusona acho ndikavadzokerera futi ndiri wanditema nedemo wakati hanzi amai vanotuka ndiamai vako here? mai vangu vakafa vari pachuri kana ari mai vangu ndakarariko namemo ndingarara nehanzvadzi yangu shadhi une makore mangani? inini ndine 32 okay. ndosaka mbonokura mhani une dzungu rakazara changanbeki wakafumuka kashadhi wewe kufumuka kuti fumu chaiko. Amai avo namemo ngavasari kuratidza kana mwana ngavanotora protection order yekuti achaona vana ivavo ane 18 years because akazungaira sechimusuri chaicho chemuhoforozi tseko wako. aiwa munonga mukaona muchidaro munonga muchiitira mumwe munhu asingazivi zvaanoita ende haishandi manje inotoziva pandakatemba my son iteni manje my father was an old in Zimbabwe manje baba vangu inini vanotozikana rekodhai marekodhi dzendumudze anotozikana A to Z manje zvokuti izvezvi ndikada kuenda izvezvi muZimbabwe izvezvi pahwari izvezvi kuenda bhazi kuenda kuwadhisura ndinowadhisura hapana kana chinoitika kana chii zvese zvinoperera mhepo manje rekodhai zvendirumudze izvi inini ndiri pano manje ndosaka ndichimudza kuti nditori mupoko ende nditori shiti ndosaka ndichizvitemba ende zvemurutore zvinoitirwa murume asingazivi zvaari ende anoziva kuti no inini ndakangori chimuromo chinenge chehoto chotaurika pfekwako shadhi watsamusa aiwa shadhi uri watsamusa vanhu pakutuka amai ava ndopa watsamusa vanhu pakutuka amai waenda waita zvinhu zvisiri izvi aiwa wakacha pakutuka mai apa vanhu ndopa warasa nyaya yako apa pakutuka mai apa handichazviti but nyaya iripo ndeyekuti mai avo handingakumudza chinhu wani mese muvanhu vakateera nyaya mai avo mai ava nenini tinozivana mai ava nenini tinotaura nyaya tinototaura nyaya kana the whole day tichiona tichiwirira tichiseka makiki but pakangoita kamuseke kuti vanhu mangotadza kunzwisana panyaya dzevana hondi yatotanga ende munhu wendinotaura naye papa panyaya dzevana ndimai ivavavo mema handitauri nyaya dzevana ndinoda kukumudza manzwa ndipano mema akabhuroka hatauri neni kana kuti ndizive kuti vana vadii hatauri neni kana kuti but munhu wendinototaura naye kuti vana vakamira sei ndimai ivavavo muri kuti mai ivavavo ndivandibhuroka havasi vakandibhuroka mai avo dai waida kundibhuroka ungadai ukandibhuroka kudhara havasi vakandibhuroka nyange zvidini ndikumudza ndipano mai ivavavo muri kutaura navo angu yangu avo oright tireka timbonzwa vamwe varipo andiselina maswera sei maswera sei SIS MELLY tandichikumbirawo kuti mumbotidzokoredzerawo kanyaya kaya kamambotipakurira kaya kanga karongotsvaya kuexpeculatwa nevanhu vachispekulata zvisiri izvo mumbongotibatira futi kanyaya ikoko kapi ndekapaka kanyaya kamazombotaura example yefuneral yamakazoshedzerwa kusina kana chekubata mukamboti tibatirei futi ipapa timbonyatsodzisisa kune vanonokuka kuuya nyaya yekunhingirikiriko yekukwana kurufu kana kaenda zuro mukataura mukasiya yenyu yefuneral but mukataura mamadetails nezvemacv newhatever zvamambotaura zviye mukamboti tibatirei vasina kunzwa vambonzwa pane zviritaurika zvisiri izvo pane zvataurika zvisiri izvo ayo tinangoti muite recap alright regai tinde okay no problem alright mukoma shadhi rambai muripo timboita recap mbijana rambai muripo
timbo hanzi neadmin team tite tichikuita vamwe vasvika late kuti okay madiaries pane zvamuri kubikirwa handitika vari kufona ndichakufonerai back imbomirai ndokufonerai back namabhaza I'll call you back zvamuri kubikirwa pano padiaries but muchaudzwa kana zvichinge zvapera kubikwa handitika kuti muzive nezvinhu zvinenge zvichiitika kuti mugare makagadzirira nenyaya dzerufurufu idzi asi pane email address yambopinwa panapa handitika zvatiri kubikira izvi sofa parotodiwa kambani itoda munhu 1 mudiaries anoemployiwa full time anenge achibhadharwa full time handitika kuti ungoshandira wakamirira madiaries package yemadiaries ishi saka kana uripo handitika please email address yamboiswa papakanda CV yako handitika uchiziva kuti unogona basa padiwa munhu ari 24/7 available kuti vanhu vachifona every time unenge uchikwanisa kudi kurumidza kupika foni yako nekuita zvaunenge uchiita ipapo zvauchadzidziswa kuti uite handi maona unenge uchitopiwa pay yako kupera kwemwedzi handi mazviona saka kana uripo uri kuda basa iroro handitika uri agent yediaries handitika uri agent yekambani iyoyo wakamirira vanhu vari muSouth Africa munomu nevanhu vari kuUK asi ndaziva kuti vachazoti kuUK kuve neagent yekuita pano padiaries here kana kuti iyeye anobva pano ari kunoku ndiye achakavhana naUK vese nanabotswana handisati nenyatsoziva ipapo because still mameetings achiri kuitwa so ndozvanzi ndidzokorodze kuitira vanonoka kuuya vaya vawane kudi kubatirawo nyaya iyi asi chasitaura futi pakupera kweshow rega timbotama makolas timbonzwa tichimbozorora nyaya yashadi takudzosera mudariro nyaya yashadi kola hello murise ndiri right murise ikola ndiri right zvangu ndaida kubotsurawo shadu no problem go ahead shadi zvatokuita zvakanyanya chikuli chaikakuchiwanza zvekudaro zvokutanaka kudzivirira mumusha munanatsano bosaima munanatsano vaimbogadzirisa chaiki kutodherera kwekuona kuti pamba apa hapana kana munhu wechiruma anokwanisa kusimudza voice mutaura naye shadi ari pari kunzwai aripo nganzowo tsitsi vedu veshadi munhu aungadhimandi vana kudaro vedu vekuti asi zvinonzi vana vacho memo ndiye akachemera kuti ndizvarise iye ndiye akatozvara vana namemo kana achida vana vake ngaende anoroora vana vake opuwa vana sho ungatukambuya kudaro apa hauna kana sendi ravakapa iye ende chiri kundifadza ndichoti iyane vana vasikana achazvifilawo zvaari kuita izvi inde ari kugadzirira vana ngozi kudaro kana ndunyepa ubhuli wake wakanyanyachurikawo munhu wese anenge ane hasha tatishi yake zvengozi zvave kudhara dzenguva dzanababa vedu wakauraya vanhu muhondo kudhara kuti unongoda kupopota zina nebasa unongoti tuchende vakakutadza mbuya vako dai vakakutuka chaizvo sisimeli hallo hanzvadzi hello unoziva ndiri kumudza handichiri kugara namairisha kunoko vakatuma vakauya nofunga vakauya vari 12 vakahaya pandam okay vakauya vari 12 pamba pandaigara vakasvika vakapinda umba vakauya vaine pfungwa dzekuda kundirova wese nanatsano nanasekuru vache wandaiti ndakazowana maodho chichichi wabvunzira ambuya naiyo mayanisha kuti pamakatuma vanhu nekwandamu 12 pavakasvika pamba panogara shadi vakazobudirira here kundiruwa kana kuti chii chakaziitika saka iwe ndi wakazorova vanhu here shadi ndi wakazorova vanhu here iwewe maiwe vanhu vakaenda vasina kupfeka shadi unomborova zvakaita sei iwe unombonyatsorova zvakaita sei shadi iwe unomborova zvakaita sei chaiko chaiko tinombonyatsoona kuti unombonyatsorova zvakaita sei iwewe vanatsano ndeite kuroma mupama ekutika vabvunze vanomudze kuti vanomudze kuti mupfano wabvunze chikorodedze nyaya ichete vanomudze kuti no mupfano unomborani kwanodziwa hawendi unomborani kwaunozanza urori iwewe iwo kana uchida vana vako bosi chinjara uinaro pakuda vana vako gara ufanira kuitwa nemunhu akaroora nemari kuti ambuya vangu ndakapisa zvese vandipe mari yako izvezvi ende wakabata mari unoroora ende unoroora unoti unonyimwa vana vako here ndopuwa vana nezoro deposit kuti uri ani une chitamba cheiwewe chei chauinacho kana usingaroori vana havawane futi kana usingaroori vana havawane zvachose ende kumba kwana memo vatowana vanhu vachasuka ndiro vachachengeta kumba kwana
tinogara ikoko ivo vana hovanhu because ivo hautikuroora vana ngavaende kwavakaroora hakanganwai kuroora hakanganwai ndinomunyemera ipapo ende ivo kuti kana takangana kuroora kana nevo kuti vanakanganwa Shadi anorova akarova mangwari 15 mkwanda mari wana chopa mambamba vese anorova vaja zvekurova zvichatoshandi kana chidavana ngaarore kana asingadi kuroora ngaagare agare kwari vana havazimeu ndakasvika kumba kwa usiku kuma8 dzeusiku kumba kwana memo munoziva hangu yakabvunda wakagara pavharatso kusheka kubvunza kusheka wakazoti havana kubuda baba mama ndiwo akabuda panzi mama ndiwo akabuda baba vakarambira mumba ndio pakazoshedza vamwarume ndakazoona musango vanogara musango ndakazoona makwati mabuda matochi ndipo pakabuda baba ndipo pakazonditema mudze ndokumbirawo kubvunza iye memo achiri kumuda here handichamudi ndakuda vana vangu chete kavana kana uchivada kachinda unoroora kautore vana ikanoroora vana because ivo maitiravo kuita kunge munhu ane bhizinesi yekutoda nemo kana uchimutosanyaresa sana sisimeti unomugadzidzira patumafukadzi wako uda patenda kana uchiri kuda mukadzi taura kuti sisini mukadzi ndichiri kumuda vanokusange vanokumhanyira simeti vakakubatanidza mukadzokera nemhuri yako because bhizinesi yako ndiye munhu akamumaki sisimeli inini kachimwe chingi ndichoti vanhu havazivi kuti chii chinochitika pakati pekuti vanhu tinoka tichiti ndida kumudza chokwadi inini pane kwana mbuya wangu ka pane kwana mbuya wangu ka vanhu havazivi vanonga chingoti hewe mukadzi ambuya vangu ndida kumudza vanochallenja wakwasha izvo ambuya ndikamudza kuti pane umwe wacho anonzi naume ari kumurume handiti kugweru vandikamudza kuti vana vake vanochengetwa kwaambuya ngati ari kumurume kugweru mukwasha iye haana sei nambuyewo kozoita futi mumwe wacho futi ari kuno kupretoria kwaari ikokoko kwaanoenda kwaakashedzawo pretoria nasisi wacho kwaanonga ari ikokoko vana vake futi vese vari 5 vanochengetwa futi naambuya ipapo ndikamudzwa kuti pane vana vanosvika vana vati kuduku vane vanosvika kuma10 vese ndichivakapuleta vanosvika 13 nana mai nana baba vanhu vese varipo nevana vawizo va15 manzwa va15 vanhu vari pamba ipapo vanotora zukuru wese Alright, tazvinzwa chatireka timbonzwawo vamwe takuzvinzwa Shadi yellow collar maswera sei anzi unotamba zvokugadzira matv here kana mafiriji Shadi ndoranga ribasa rangu ndaigadzira mafiriji nematv ndakasiya izvozvo izvo ndakuita basa rekutranspota vanhu ndatranspota ndikuudze mfana uri mwana mudikisereka wainzva mwana mudiki ndane vana 3 onduzari mwana mudiki esatazo kumama mberi kwangwanza kana vasina nyaya vakata foni handuzi zvekumama wanzwa anduzoti ndiri mwana mudiki upi kwayo sanduze zvekumama wanzwa sanduze zvekumama wanzwa sanduze zvekumama baba munini wani muchiti munomuone pipo munye adzadziremi mukutozvinetsawo mukutozvinetsa munomuone tichadui amufoni vanogara here uyu oraita hanzvadzi weka mwari nevanhu vake ka mwana nevanhu vake pano pasi mwana akasika vanhu vake pano pasi guys waive nyama yekugocha zvatatoipigwa nyama yekugocha pano
funda putika nokuseka ini guys. Nikati kudii. Asishadika. Hello. Mkwasha jimakadi. Ndiri nani stereki. Ndandinongodzwa zvama muchingotaura muchigunun'una. Saka way forward yamuri kuda imimi after matauriro ese ataita apa. Imimi pamwoyo penyu way forward yamuri kuda ndeyechi. Right. Shadinikisi anyway. Ndifunga ari kudoni. Guys, mirai munzu muchamufa kunzisa chi. Way forward ndiye ndiri kuda sisi mukoma. Way forward ndiri kuda ndekuti vana vangu ndiro kuti vatorwe namai vacho. Hanzi mukoma. Ndachititaurira netiri tu mukoma zvati. Imbokanganwa ivese vataura vane nevese vachitaura zvavasitaura. Imimi muchitaura neni way forward iri pamwoyo penyu ndeichi. Ndinokudzwa ndakateerera. Ndati way forward ndiri kuda ndekuti vana vangu vatorwe neiva aiwe mudzimai vangu achichengete vana. Kana agona kutora vana wekuno no problem, ndinayo mari yekuti ndomutumira yekuti gona kuti abhadhare vana rent kana kuti aendese vana kuchikoro. Ore else inini ndine property iri kuHarare. Ndakaendesa property yese iri kuHarare. Ndakaudza ndikati okay, koma zvakadai kuti katora vana tikarenda imba vana vauyo totora mwana wasisi wangu ugare nevana tichisapota vari ikoko. Hapana chakaipa here? Haasi kuda. Ndikati okay, iwe uchitora vana uchengete vana indini ndiri kusapota tobatsira kusapota. Chandisiri kuda baba ndechekuti vana vangu vagare naambuya. Chete hapambori nemwenyaya chete. Alright mukomashati. Ndanyatsoteerera ndikakunzwisisa iway forward yamuri kuda inini. Tingambonyatsotaurawo ndichikupaiwo mazano ekuti tisi tingaita. Mukoma shaditeererai mukoma wenyu uyu. Anzanzi shaditeererai mukoma wenyu manje. Mukoma wenyu akutaura nemi semunina wake. Imi chitateereraiwo mukoma wenyu achitaura. Yanzi. Ndiri kuvateerera. Way forward yamuri kuda ndanyatsoinzwisisa mukomashati. Ndanyatsoinzwisisa zvekuti. Saka kuti tiite way forward iyoyoka. Zvinhu zvinoda kuitwa mukutaurirana nerurimi rwakanaka. Ameno kuti zvinoita kana zvichikwanisa imi mukomashati pane zvakaitika zvese izvi. Kuri kunzi inini hangu ndataura nemi ndikati tiende kunokumbira zvakaitika, tinokumbira ambuya ruregerero. After kukumbira ruregerero tochistata kunyatsotaura mune zvakanaka way forward yezvamuri kuda zviri pamwoyo penyu panenge pakadiya. Right, ambuya wakumbira ruregerero inini handidi kumunyemera mukoma wangu. Ambuya ndakatuma vanhu kwete kahwani wabvunzei vanomudza kakawanda ndikatoka ambuya ndakamutuka ndatadza ndiri kumbirawo ndoripa hangu ndoripa nechika namombe dzamana ndinotenga ndini ndiripe mundiregerere. Ambuya wakaramba. Aiwa. Ndikati ambuya ndoita sei mundiregerere? But ambuya wakaramba. Mukomashati. Manje ko zvino uchagona mirai mukoma. Muchagona here kuvaripa nezvamashoko amazova aburitsira muchivaudza pamberi pavaya. Munozogona here kuiripa mhosva yacho. Vakati alright chindiripa mukwasha. Uchazogona here kuvaripa iwe uchivati unoda kuvarepa. Sisi Melly handina kuuraya munhu ka. Koda ndakauraya munhu. Mhosva yacho iripika. Zvino handina kuuraya munhu ka. Zvino unozovatarisa sei wayoodza pamberi pavo kudaro ambuya? Unozovatarisa sei? Ndinovatarisa ko pandakaenda ipapo ndaivatarisa sei. Ani ndakatobvako manje. Ndinotosvika ndichitokomburana ndoda tii pamba paro. Ndichitopinda tii. Munombondiziva zvakanaka ndisisi Melly. Ndotosvika bikirwa tii. Okay, mukoma taurai. Ndofunga muri kundiudza kuti munotombosvika muchitoda kubikirwa tii naambuya. Saka dzimwe nguva tinomboita tese tine moments of
madness. Tese kunyangwe ini ndiri pano ndine moment of madness. Ndo pamwe inomboitika. Saka ngatichisiya zvaitika zvese mumashure izvi. Tochitanga papeji ritsva kuti vana vedu ava mapresident amangwana. Mapresident amangwana nemafirst lady amangwana. Saka ndandiri kuti inini mukomashati tikaswolawa pride yedu tochikanganwa zvakaitika tochinyatsoita proper channel yekuti tinonyatsokumbira ruregerero asi ruregerero tichirevesa haikona kuti tava pagumbeze nhasi mangwana tonodimandnotorera noti izvozvo kunyatsorevesa and then kana matadaro mukomashati tochivakiridzana kuti tichinyatsokumbira vana zvakanaka zvisina kutaura zvinenge zvakadii izvo mukomashati ya zvinonga zviri right but chinoitika ndechekuti haima mukaziyo kachemberekako kuti kachembereka kakaenderwawo kumwedzi zvekumhanya kachembereka kari sensitive inini ndinokaziva ima hamukaziva inini ndakati kachembereka ndapedza kukakumbira ndakakatengerera grocery palockdown ndapedza izvoko vakati nditumirawo 5 years yechikwere ndichipedza wakatumira $4 ndakatumira 20 user ndichikatumira 20 user sanhasi tochikonekta mangwana makusendi 20 user iyoyo manheru acho ndo pakava vakatumira maaudio kuna sekuru vacho vava vari kurodpod vichinzi memonga atsvaga umwe murume kujoni ikokoko kana kuti ngaachengete vana vavo vake kari sensitive zvikachemberaka munoita zvekutama apa kangati ndakuregerera ye zvapera chiti apa pakakusenda maudhi ekuti ngaatsvaga mumwe murume ikoko mukomashati tiri kuramba tichidzokorodza zvakaitwa naambuya isusu tinoda kunyatsotauririrana tichimepa way forward hachiri chiregerai kutarisa zvamakambokumbirana ruregerero zvikabva zvazoti zvichibva zvazoti zvichibva zvati anochinja ambuya venyu tataura navo nhasi chida kana modzokera vanoona muonero wakasiyana newavanga vakuona uye vanoita change of heart saka ngatichitangirei pakuti imimi tiri kuona kuti mune ziru yekuda kuchengeta vana venyu stereki mune vhavhu yekuda kuchengeta vana venyu stereki and I applaud you for that asi kuti tigadzirise kuti muchengete vana venyu zvakanaka ngatidzokerei kumashure tinotanga kugadzirisa zvakaresheka tozodhila nenyaya yevana tikadaro mukomashatika izvana ndichimuudza shadhi but hadi kuteerera kuti ngatisaparabatanidza nyaya idzi ngatiseparate iwe gadzisana mbuya vako yopera then wochipinza nyaya yevana manje mune zvakanaka pasina hondo inosovheka nyaya iyi zvakanaka pasina kana hondo but shadhi manje une nharu haudziwi haiko zvino handifungoti pane nharu sisimedi ndikunzwa mukomashati vanyarana vakudaigesta zvatiri kutaura izvi vanenge vanofundirana nazvo ingasiye zvakaitika kumashure tichitanga one new page mukomashati ndizvoka totanga one new page ngatichiti ina handichatauri nawo ngatichiti niregai ndisasataure nawo handiti regai ndisasataure naambuya right inini regai ndisasataure naambuya ndisinyare zvangu but nyaya iripo ine yahwani yekuti manje okay ndogona kuregera kutaura naambuya nditi but paripo mandive kuti handini zviya zvekuzokonzeresa confusion ndizokonzeresa confusion memo auya kuno kusouth africa because chinoitika munoziva ndechipi memo akashanda from handizivi kuti akashanda may here paakanyangadika kana june kana july agasti kana kusvika pari zvino akasevha kamari kake kaaishanda makicheni echikorobha ake akaenda kuzimbabwe akaita chido chake chekuhaya mota kotora vana akatengera vana hembe akaenda navo uko saka inini handidi kuti afile pain yekuti ndakabhajeta mari yangu for the 6 months or for 1 year ndikadini ndikaenda kuzimbabwe uko ndikaita zvandakaita pedze shadow
ndozouya uzotora futi vana ndaakutanga futi panyowani handidi izvozvo saka nini ndanichida kuti ndisolve nyaya yevana iye asati abva kuzimbabwe kune vana ikoko because memo akabva kuzimbabwe ikokoko Shadi chimbomira mukoma wako vataure Shadi chimbomira mukoma wako vataure mukoma taurai mati mimba muchadi kutaura naambuya inini mafungira angu andandiri kuita mukoma Shadi ndeyekuti imimi mochimira kutaura naambuya semukwasha munopotera munotsvaga munhu anokurepresentai akakumiririrai handiti tachitira unokumbira ruregerero kana takumbira ruregerero tomepa wei kuti vana todii munotsvaga kupotera kana mapotera matsvaga munhu anokuenderai kuna ambuya achinorova gushu chairo nekutsikamira pasaidhi kuramba kutariswa fesi nekuti anenge achinyara nezvakaitika mumashure unokukumbirirai ruregerero musi 1 watinoenda tinokufambira zvekukumbira ruregerero chete todzokera and then tozoplana kuti kana tataura namemo tabva kunokumbira kururegerero handiti tabvumirana namemo muchiwana wei yekuti imi namemo munobvumirana kuti vana voita sei pakadiya pari right zvapo ipapo mabhati machi zvinhu izvo zvinogona kuitwa zvinhu zvarini because ina handisikuda kuti membabve kuzimbabwe ikuya kuno tisina kugadzisa nyaya dzevana aiwa I'm glad kuti tinenge taakufambira mberi nenyaya yedu zvinhu zvinogona kuitika as soon as imimi muchida as soon as imimi tatanga kudzora muromo wedu kana kutsvaga manhamba ekutumira ambuya zvekutuka-tuka as soon as tangostopa izvozvo zvinogona kuitwa as soon as possible taita live yedu tataura naambuya taonesana handiti tiri vanhu tese tinotadza even mukuona nemukutaura tochiita kubackground uku muchitaura naSIS MELLY tochitaura takati wandei topanana mazano ekuti zvinogona kuitwa zvarini memo achiriko kuti titsvage even sawira wemumusha menyu chaimo kana kuti especially wekumusha kwana memo sawira wekumusha kwana memo ndiyo wotonotsvaga kuti atipindire musha mekwana memo unokumbira ruregerero and then tozoplana zvevana ya muright ipapo but nyaya imwe inozoitika mukoma wamwinya 1 yekuti chane munoshandisa iright but ichane yekuzoti panozosvika pakuda kuitwa zvechiwani zvekuti munofanira kubisa mari yerora kana bisai mari yerora mutore vana venyu vati ipapo ndo pendisingaanzwanani na because inini kurora handirori munhu akanditiza nemunhu akaita zvaakashati naye mukoma Shadi mema akati ndoda kudzoka nhasi mema akati ndoda kudzoka kumurume wangu nhasi munomugamuchirei handisamugadziri kugamuchiri because zvakatovharana nditonomwe munhu wandakatoizvo kuti dai atone mimba yato kuma 2-3 months saka manje handidi kurwadzisa vanhu handiri kurwadzisa munhu yega ndakatongoona atoright saka handidi kunyeba hangu kuti tanzi ndingati hanzi ndingamugamuchira hazvisagoneki kutovharana iye ngaachingoitawo zvaanoita ikoko inini zvangu ndakatoitawo plani yangu mukoma Shadi iko zvino tikariuza mabhati ekuti vanozoti zvekuroora whatever taakutanga kuspekulata zvinhu zvatisingazive ngatiregerei kumhanyira kumberi kune tisati tasvika ikoko kana tasvika pastage iyoyo yavanenge vataura izvozvo tanokumbira ruregerero tinenge tichidhila nestage tisatange nekuti tikatotanga kuspekulata hapana kwatiri kuenda saka mukabvumirana kuti tiite zvatiri kutaura ipapapapaka I think chinenge chatoo chimwe chinhano chakanaka nekuti muri kuti maane mumwe munhu futika handiti mumwe munhu wacho wamanawe atove nemimba ine 2 months achiteerera palive zvatiri kukaka izvika kana kuti hama dzake dzikanzwa hatidi kuti vazokuisa bracket rekuti ndishadhuya uyawo palive akaomesa musoro hazvisi ndizvo zvatiri kuda toda kugadzirisa zvinhu kuti tionekwe
sevanhu vakabva kune vanhu uye vakakudzwa nababa naamai vane hunhu. Saka mukabvumirana tochiti totaurirana, munotsvaga especially sahwira wekumusha kwaana memory ndiye unotitambira game. Ngatiregerei kutanga kufungira zviri mberi zvatisingazivi. Ivi mukamboti mukoma wangu mukamboti pana kuenda kumba kwana memeri kunyangwe sahwira wekumba kwedu kunyangwe hapana kana anoda kuperekedza munhu kana akangozwa kuti kwashinyadza chete hapana kana wani kana sisi wangu wanotogara pedyo nepedyo 1 kilomita mune maanza ezvese ekuzvidhifenda sei tisati tatraya. Ngatimbotrayei, ngatiregerei kungodhifenda every engoli yekubatsirikana kwedu yauya. Ngatitrayei, hanzi zvinhu zvinedzwa chiberekwa chivi yakabika mapweka mwamuto. Saka ngatitrayei toona kuti zvinomira papi. Kana zvabhamba toita plan B. Tombodaro kamukoma. Okay, right. Mukoma. Pane ino option yandanga ndine. Option yandanga ndine hameno wakaishora chi option. Taura option yamunayo editing. Option yandanga ndine ndeyekudayo. Ini ndakataura ndikati memo ngaatakure vana auye nevana kuno. Kana auye nevana kuno, inini ndinoita sei ndomubhadharira ndomupa mari yekuti adini vana vaende kuchikoro. Aichigara nawo iye kana achingagona kubhadhara rent ndinomubatsira obhadhara rent. Kana kuri kuti echida kuitawo something ndinomubatsira yekuti vana vangu vadzidze kuchikoro vaitewo vadzokere pavanga vari before. Because kumushoko vana vangu inangu handiri kunyeba. Vana vangu dzidzawo mumaruzevha handisi kudaba. Vana vangu vanga ine upenyu hwakanaka kuno, upenyu hwaidadisa zvokuti vanhu vese vaitodada, vaitochiva upenyu hwairarama vana vangu ini. Ndo upenyu hwandinoda kuti vana vangu vadzokere vaite upenyu saizvozvo. Ndo zvandinoda kuti vaite, ndo zvandinoda kuti ngaatore vana vauye navo kuno echigara navo ndomutumira mari yekuti munoza auction yamuri kutaura mukoma shadhi inoita, but pari kutaurwa namukoma wenya pane pekuti totanga taita zvokuti vambuya vambonokumbira regerero mumusha umu zvine hunhu chaiwo chaiwo, then zvapera izvozvo mozotanga kudii pozopinda manjishi auction yenyu iyi yamunayo ndo pane nyaya yacho. Todaro kamukoma shadhi, todaro toda kuti ambuya vanyevenuke mwoyo nekuti hatitoda kusorera even vana zvionoona zvekumberi uko. Hatitoda kusorera vana nekuti vana ava taitotukana kana namai vemukadzi wedu akatiberekera vana. Ndozvataitoita pamukoma chati taitotukana naambuya, ndozvataitoita. Saka hapana chatinobva nekunokumbira ruregerero nekunopotera tichitumira munhu kuti imi weduwe tinomboita dzimwe nguva dzatinorasika kufunga nekutaura, tiregerereiwo. Saka tikaronga izvozvo tomepa way forward, nekuti tikaramba tichiti but hapana kwainosvika, inokuperera pabut but pasina kwatiri kuita. Handiti mukoma zvakati? Ya, ndiri kunzwa. Saka zvoendwa sei ndabvuma. Saka toita sei wewe? Aiwa, zvotochiita isusuka itambotaura zvakuda kuti tichibatana kuseri uku doko tochibatana timepa way forward tinzwisisana, because izvi takutogadzirisira kuti iye mukadzi ane mimi mozopiwa namba Shadhi uri munhu murefu here? ndiri kamunhu kapfupipfupi. Ndosaka zvimasecret socks zvakaita sei kudai nharo zvadzinadzo so uri kapfupfupi handiti? 1.4 cm ndiri shoti. Uri shoti. Zvimasecret socks izvi zvagara zvonetsa. Zvimene unoona mapikicha angu ere ndinofana kadukudu zvoti ungatondora pauri kungoti ndine 16 years kana 14 years. Aiwa ndakubara ndina kumbogonisendera picture dzako but ndatozoona kuti
To secret socks in narrow. Hey, tune narrow. Tune narrow. Tochibatana kuseri toita zvataura kugadzirisa kwambuya vedu tichiitira vana vedu kukura kwavo zvakanaka ende kugadzirisawo kune kwamamipurisa futi uku uchikugadzirike hatidi kuzi ndio mukoma vaya vanaivaikawazotibva zvazoti ngatiite ndavaona mukoma Selina mukoma Rags hanzi munogona kutaura mukoma Rags hanzi ndimi munogona kutaura pane vamwe usanga uchiuya panapa mazvita enyu mukoma shati I'm glad machikoka takumirana way forward mukoma shati watiko shadi roll on wati shadi mbona sisi meri pa group rine vanhu almost pa group rine vanhu 1000 mwana wati warume chaiwo wasinu pana paine 1 chete iye yuyu ndiye murume chete pagrupu pachiri 1100 murume 1 chiti pa 1100 pete murume Sisi Melly zvekutaura dai vamwe varume zvepagrupu vatori bhesi kuya kuinbox kwedu kuti tipei manhamba amemo zvendoda kumurora aiwa ende varume pana bhaka vakundi vane murume 1 yeyu anonzi mukoma Rags uyu ndoega atora mukoma tara zvinobatika umwe vese ongochikorasika munondo zvakaoma ndeshadhika right saka mukoma Rags kwai ndikupei nhamba dzavo kuseri mutaure navo aiwa ndinopiwa nhamba dzenyu ndatendawo nekunditeerera tomepa way forward tiri kugadzirira vana venyu vekwamemo uye tiri kugadzirira zvichauya chiri 2 months tinoda kugadzirisa kwese kuti kumire zvakanaka vana vakure vachiti tina baba shati haikona kuti vana vanokura vachiti tine mupengo baba shati tinoda kuti baba shati saka ndinokubatai kuseri mukoma shati aiwa pakanaka mukoma maita basa mukoma Rags tokubatai kuseri zvakanaka itatenda zvedu right one murume anomiramira padiaries mukoma Rags vagona kukoma down one ari ega isaka yatotadza guys pakauya mukoma vakati ndozvivharisa ndozvimirira ini vakagadzira nyika Sisi Melly unozi kungoona urumbe kuita mazitumbu nekuita mazibhodhi munhu kuita zimukwimba wotonesoti ende pane zvimurume apa hapana nezviripo isu varume tiwana tupfupi tutete itisu vanhu hatizokatasa munhu angaritaure uyu ndatomuzwa nevoisi rake uyu asi mbori munhu muhombe wekuti hanzi munhu akuti akasimba munhu mutete uyu zvekuti anongorembawo 1.5 kana 1.6 nyite munhu iye mukoma Rags haishuwa izvokwadi iye mukoma Rags anambukura zvokudaro mwana munhu mudikidiki anotorema kuma 1.3 koko ndo varume vanotaugwa chaicho vakataugwa chaiko chaiko kwete vakanyogwa mumatoireti vaya vana mukoma Rags kwete mumwe hanzi unogadzira matv nemafiriji umalavikani munhu yaritaura zvakataura anonge achimene uyu alright saka zvadzishadhi isusu manje ndichakupa nhamba yamukoma Rags wotaura navo kuseri then moronga zvamunoronga mozotudza kuti maronge iyi yanga iri yako naambuya anditika ndo yanga iri yako naambuya yako nemukadzi ichauya tida kuti muite peace naambuya face kuti paunoenda kumukadzi kuti vana ngatidai zvinenge zvaanyore hapasina ninge achipindira nyaya dzenyu zvine iwe unobva watuka ambuya vacho futi vobva vakusungisira futi play andiwana iwe kuti hadina mutemo woenda unodii unosungwa kafira ujere kuZimbabwe hakubudi zvokumhanya andiwana saka zvinoitwa nezvinhu zvakangwara nenzira yakangwara
nzendo nzira kangwara zvinu uno soft ambe yako vodzikama tovati amai kubva nhasi Shadi amutauri naye bude munyaya idzi nyaya ndiyame muna Shadi iwe usada uri tu nemudzimai wako moronga zvakanaka nyaya yavana venyu muri tu hautuki pambuyo chiwaudza pamberi pavo zvewe Sisimeli munomboziya kuti kuZimbabwe kwakanaka nechinhu wani chekuti ndakatere Sisimeli kuZimbabwe kwakanaka nekuti kumamishaka hakuna mupurisa anozobva kukamba ichiuya kuzokutora vanotuma maneighborhood kuya kuzokutora aiwa isi edu mapurisa Shadi isi edu mapurisa tinotosumudza nemota dzedu chedzo vanouya akumbouya maneighborhood Sisimeli mine ndimudze maneighborhood aya ndiwo anoyozokutora 1 2 kumusha isusu kana tichioperata hatioperati for 5 days kana 1 hour kumusha unooperata 5 minutes 10 minutes wapedza saka pemunozosara makuti isusu tatakwira bhazi takananga bedbridge kana takananga Zambia kana Mozambique kana Malawi kana Ethiopia uchaonako one day uchabatwa uchavharigwa uchasungwa chako chako usingabatwi nevanhu vavajaira vanonzi maneighborhood avo uchinyasobatwa chako chako neCID richibva richikukwapaiza uchinyasoona kuti vanhu zvakasiyana isi kana tichipindira kaShadi uzive isu kana chiuya vanhu kutosumudza nemota dzedu dzatinadzo dzepano padiaries dzouya dzaenda kwarisape nemadhikasi ikoko straight dzosvika dzokutora hatiite zvemaneighborhood isu zvemuZimbabwe izvi ndosaka nani chikuti aiwa hakuna munhu anozvitikwa nzinini am above the law hakuna zvinhu zvakadaro handiti waona ndosada usataurise because pane vanhu vanenge vachiona panapa plus futi pane vamwe vanhu vachaonetirwa izvonongo munoziva kuna vanhu vanorema here Sisimeli isi hatiremegwi isu hatiremegwi Shadi edu zvekudaro hatiremegwi zvekudaro kune vanhu vanorema Sisimeli hamusaniboni mamboona vanhu vanorema kurema chii Sisimeli kune vanhu vanorema kuremei munomboziva kuti inini vanhu vanotiti hanzi Shadi nemushonga aiwa isi hatine zvatiti zvemushonga hapana kana pana amboenda kumuprofita kana kun'anga kana kuti but ameno zvingori pandiriso handitomuzivi kuti chii handitomuzivi ndinotondinetsawo Sisimeli alright aiwa pakanaka Shadi saka chirega saka iwe chirega ndipe mukoma nhamba dzako mutaura kuseri nhasi mutovata muchitaura namukoma wako mozotudza kuti marongei tozoona kuti toenda because iwe Shadi tichine basa newe tichinewe pano because tichazopinda kusecond segment yako nemukadzi wako hazi mukadzi wangu uyu musadaro kanimi mukadzi wangu ari pano anopedza akasvodza nditori naye kapanako alright ex wife yako anopedzera akabisa mimba yakati ababa vari kutotamba neni vari kutondudza kuti mukadzi vari kutonzi mukadzi wavo zvoreva kuti mukadzi wavo vachiri kumhanya naye kamunhu alright no problem saka tokubata mangwana Shadi ndichihwa kuti vataura kuti kudini namukoma wako handitika no problem musachi alright orara zviripo mufambise wamwe semadhayaris amonzoti hanzi mufara heri nabuti Shadi aiwa vari kukunzwa madhayaris vari kukunzwa monzoti musaite hasha dzikamai kakomana kapfupi handiti kaiwa ndichavaudza zvakanaka chaizvo hanzvadzi right guys macomments enyu ndanga ndichimaona muda kukudzai chimwe chinhu 1 chamunofanira kuziva padiaries paclinic. I always tell you panotouya munhu amunesona kuti uyu munhu murwere ushu watoti yasotona kuti uyu murwere zvakafanana nehanzvadzi yangu iyi ndizati ave comment section tiri chitiza kuti murwere handiti munenge muchikwanzi musamuinda tina musadi no there are
different ways of approaching vanhu vakatinenge tichitoona kuti pane manhikikira anenge aripo maproblems anenge aripo akafanana neiwaya gayai kuti munhu akafanana neuyuyu ouya pano handiti ndiani akauya nenyaya yake pano tomugwabvura tomushauda tomutuka tomubloka tetomepa way yemusindo uya wamamutara kuti anonotuka anonouraya vana mbuya nokudii but ndida kukuudzai ndati muche food for week right now. Do you think nemataurira toita naye pano anozati makozi anorekodwa anozati malife ainogara? Do you think anosunga akaenda kunorova mbuya vaya izvizvi so tiri pano kana kuti akaenda kuzimbabwe? Hazvichatoiti kuti aende kuzimbabwe anorova ambuya vaya kana kuti aende kunova tema kana kunova dii zvaanenge achiterechera panapa pazere vanhu paya. Chitori chigwere chepfungwa ichi. Andimaona kune a certain way unoapproacha navo vanhu vakadai tinotova entertaina vanhu ivava. Andimaona tichiziva kwatoda kuinda navo. Hani munomona kuti atozongoinda aenda mukoma wake Selina Rags vauya vakamucomforta antika akatoinda iko zvina kutoda way forward saka toita semukoma todini. Andimaona munhu akadai kumuita rafu nekumutuka pano nekumudii chokwadi tinotocreata hondo tikaitira vanhu vari kumusha uku disaster chaichaiyo. Andimaona vanoitikwa disaster vari kumusha saka pano paclinic guys andimaona pano pahospital pano panotoya vamwe vanhu vakadai panochaya vamwe vari wese kudarika ushu. Andimaona musati tivavharire panze because panapa ndo panorapiwa munhu wese handiti izvozvi pamwe sezvo zvino kutaura kwaaita ne mani munoti kwai morifai madiaries muti madiaries makadini chimurume chipupi izvozvi wadzikidzana. Andimaona tikavavhurira mudanga mapenzi aya tichivabloka pano chiti ngavaendeka ndokutaurira kudai tinonzwa kuti kune kesi yenyu munhu akadai akauraya vanhu tozoti dai takazoti takangoseka naye takanhingirira patakafamba naye pano hatina munhu atinodzinga guys handitika as long as pakupedzisira kwenyaya game redu richifamba zvakanaka zvatiri kuda chete chatiri kuda iko zvino chekuti iye namai paite peace handika of which ndo main goal yedu kuti iye asachataura namai ava zvachose because anenge achingovavhundusira hapana zvanomboita uyu but anenge achingovavhundusira. Animaona hapana zvanenge achimboita saka iko zvino akagumba akagona kuita peace handika then popebvawo way yekuti poitwa sei pavana zvakanaka vachitogonawo zvakanaka tikamuvharira panze iye auya padiaries guys anoindepi mukati mubvisei musamuinda teina tomudzinga pano anoinda kupi anoindepi zvakangofanana nepano patinogara ichira kuti tine maghosti akazara pana ari panapa nditika haatuke. Why should we block them? Munomboti blokai maghosti senoti vana tirisi cheduka maghosti apa handitika vana mundexu maghosti aya handitika kana vachitituka vanotukira kumwe but kana vakauya panapa vatituke isu havatuke munhu kana vari pano saka why should we block them asina kutuka munhu. Aninoona the one day tichange tichitaurawo nyaya panapa chinzwa nyaya oga munhu obva ti akana nezvaanenge achiitawo handichimaona kwaanenge achiita kubva ti ndakambonzwawo pepe anogona kutongozobatsirika otozosiya unhu wacho wamusingadiwowo handichimaona saka let's entertain munhu as long as asina munhu akauya muinbox umu asina kutituka ishuwa mwana namwana wachera uya vatuki zveshuwa magosi akaona mucomment section anotoziva kuti ndikasatovaona varipi manzwa pauya tanaka popo chitanaka popo vana tanaka vana Tracy chadoka vasati vauya varipi vadedze vana mundex uyu. Tracy, I like you so much. Animaona ndichiti havasati vauya vari kupi vanhu vatotozati vanogara vari pano kana vakatotangana Lilian andimuchembera Lilian totozati vanogara vari pano kana live akatanga ndoya pano there's no need kuti tivabloke vatitei pano papeji vanouya pana pavotamba totonakigwa toseka navo tofara kana vapedza vakazonotukawo kumoko yaiwa ndiko kuhamene kuti tisiko hatinei nazvo but pano vanenge vachitamba namwe zvakanaka handiti ndiyo social media yacho. Saka uyu munhu mubenzi uyu benzi redu totori ndifamba naro zvakanaka tichiita kuchipatara chako mukabvunza manesa nokuziva kuti ukapinda muwodi yakati kune vanoshanda nemapenzi mucomment section kuna na UK vanotokuudza kuti benzi rakati unori approacha kana nemaswits benzi rakati unotori approacha kana nechakati unotopinda wakadai iri rine hasha iri ndogona kurikoma se mukatobvunza kana kuhospital kwanoshanda ndokuudza kuti aiwa uyu anogona kukomiwa down nasister Ningi dei sister Ningi vakapinda muzvinowirirana handimaona ndozva zvinongoitawo kana vari kuuya panapa mapenzi acho tichigutine vanhu vanogona kuvakoma haiwa regai vauye as long as goal redu vakupedzisira zvinhu zvedu zvafamba zvakanaka pasina kuitika violence pasina kuvara vasovha nyaya dzavo zvakanaka bhora mberi. Ani muri kuona hanzi Smelly all diaries needs to be registered. Yes, I think that is very necessary. That is very necessary. That's very necessary. Kuti maningikiri diaries alfa kuregister. I think that's we need to chandiziva angu but admin team namaitana kanzi nenindri ghost. Uri ghost maitana kerewe. Ghost nation na Miss Vin vakawanda vakatowandisa panapa. Vakawanda titombo vapedzi ndo nchingovaona zvangu kuti aya maghost but
havana basa vanenge vachingozvitambira hwavo zvakanaka vane mareasons avo animaona vana muchanetawo saka I think tichana marejista vanongorejistwa kana neiwo manikiri nemastawe wayo kuitira kuti pakazoitawo problem mangwana tizive kuti aiwa uyu anga ari mumwe wedu uri right ipapo ameno admin team imbozvikonsidha izvi zvokuti madiaries ese payesetiwa bhuku rinenge riripo rinorejistwa kozi akazouya rupi paweki mangwana achitiza sisindarwara ndiri muchipatara taubvunza kuti gara ndiani because mubhuku redu hamo ndiani kweye anonzi ruri paperwork anti anezve takubvunza but kana paine bhuku panongovhurwa bhuku unzi aiwa uyu munhu ari kurwara mumwe wedu ko aigara tina yeka uyu hanimaona because kuna umwe atinoramba kubatsira anenge asingati atitombomuziva hatombotiziva hanenesu akungoti patime rati aita problem ndo paakuuya kudiaries pamwe pose diaries iripo haufoka muona haumbomuoni pano unongomuona kumastituka achitobayiwa nokuti tuka achidididi muso ndakasangana navo 3 vakatodaro 3 vandakarangaridza kuti imaiyo muchadawo yehope kwatiri mine zvamai kungoti ndinengositaura vaskichotika asi zita masta ukanga mukaona munhuka tikati makanga mapaya SIS MELLY sori henyu kakuri ngofarisa ngati unomufarisa uchingotuka izvauya pano nhasi wakuda kuti yehope kumadiaries handikwanisi kuinda kunokudza hausi mudhayari iwe ndinokudza chiti kudii ndinovaudza chiti chii azviti tikubatsira sadambokuona padiaries isu tokokuonawo kumwe uko tikokuonawo uchingotuka vanhu street hatikwanisi kuti tikubatsire ndakatovarambira zveshuwa because I had the right hativazivi but pane mumwe kuti chero munhu akatouya andi Fatima auya ati ndinonzi Fatima zveshuwa sikana tichita semubhuku renyu arimo chero tisina mari guys ngokuti guys iwayo ma5 cents ngatibatsirei munhu uyu hanzi naesini muniziva shuwa mawandisa handingambokuzivi mose mawandisa zveshuwa bhuku register inododiwa atara choko munhu ataura point iyo ataura point atisina muvhira takafunga pane vatoziva kuti pane matop badge vana mucharita ndexa vanotorei matop fan badge uyo ava vanhu vakaita seava haiwa havatombototoziziva handimaona kuti ava vanhu vepeda handimaona chero ndikamuona kupi ndotonoita free kunokomentawo pacomment yake vandakutoresava ndikatomuonawo mumacomments ndotoenda kunokomentawo pacomment yake ipapo pane mamwe magosti ipapo because munhu wedu pano ndochitotione totoclaima kuti nesuwo munhu wedu handimaona totono hazvitomboningiriri hazvitombotivhundutsi but kuna umwe kuti unotadza kuzviita handimaona hanzi kweni makandionawo mesi musiwa handi munoona vamwe vakaunda tozivi regai ivo mukoma rugs ava vachaita basa rachona vachadiscasa kuseri nerimwe team tione kuti zvingaita here guys no problem unogona ngotika ndinoshandisa stera kanzi ningi pafacebook unenge watorejista vana ninge vagoziva kuti stera kona uchashandisa ndiningi handiti mazviona so I think it's important guys because diaries hatisita zvekutamba ende zviri kuitika muri kuzviona guys vanhu vanogwa nemadambudziko every time unongonzi yesi jeki mavasi unongonzi munhu wadoni atsikwa nemotikari kana kuti atsva kana kuti avhunika gumba unogona chisumuka panapa daiso wotovhunika gumbu hauna kana sendi unongosina kuzvigadzirira kauti nchavhunika gumbu hauna kana sent mai mwana wakuda help yevamwe vako manje panguva yakadaro andiona hawakuda help manje uya pandoti hatikuziviwe atitombokuzivi tokubatsira chiti ndiwani amona afadzai chilabho ndomuziva fadzai ndinonyatsokuziva paina ndomuziva vamwe ndovazara Diana vavesava vana ruru vacho vesava vanhu andonyatsoziva kazhinji kana ndiri pana panenchiona mastaisi ndichinyatsotooona so I think zvezvakangonaka kuti tirejiste so yeah guys I think nyaya yatinayo nhasi tiyoyi pane vandikumbira kuti timbopinda munyaya asi maybe tozoiona nemusi weFriday pane vangu vachikumbira kuti mupindwe munyaya yemafriends ari kufumurana hanzi zvanyanya kuti vanhu vambopawo pfungwa dzavo iyi topic yandakumbirwa nemamwe madiaries kuti please imbotaurai navo antika mona nesu timbonzwawo nyaya yekuti chichi kuitika nemafriends vamwe vachitaurawo zvavakaitirwa nemafriends vamwe vachitaurawo kuti vakazofumurana sei vamwe hanzi tikudawo show yakadaro because hanzi zviri kunyanyisa handimaona saka tichauya nayo tofamba nayo toona kuti zviri kufamba sei handimaona shadha ambotisekesa kesha totovada vanhu vakadaro handimaona vana shadhi vava tikatomubvisa panotobhowa vanhu havana chihera magoderei panayo handimazviona so ndonyaya yanga iripo guys musakanganwe zvandakuudzai kuti kune zvichi zvamuri kubikirwa handitika kune zvibikirwa zvenyu zviri kuya totenda kuti tine vakuru vacho vanga varimo zvavo mucomment section though maybe vasina kutaura yes ever nice vasina kutaura kana kusa any comment but vanga variko vari kumaofisi kwakati vari kudzimba dzavo kuzimbabwe kwako vanga vachiona zvese kubva live ichitanga apa vanga vachiona saka zvinhu zvinongona tatakatsikwa neprovince nevakuru chaivo mucomment section asi but hamuna kuziva guys
hamuna kuona kuti panatanga show ndakadzikamira here hamuna kuzvionawo kuti ndandakadzikamira here panatanga show unodzikamoka guys wodzikamira handiti unodzikamira ndandakadzikama kana mazvinotisa show ichitanga kuti ndandakadzikama ndakadzikamira SMS pike ndakadzikamira kuti zvinyatsokufambawo ende musakanga mitariro chidanda vedu wekutengesa mazawe nemasupawe chiedza jaka vacho vakawanda vanapa jaka nona kutokanga kusatoziva ichiro pepicho chinyani aiwa munhu wedu panapa anoona chiti pepicho chinyani munhu wedu panapa so guys makatsikwa neprovince ipo paya mucomment section mamusingazivi zveimuchirasa muso muchiremka ndosaka maona handisarina vati please refrain from zvinyadzi vanga vari kuziva zviri kuitika pavati refrain from zvinyadzi paya vanga vari kuziva kuti tine timu delegation iri hanzi ganasi ndakagumata naye anga achiti ari kuzimbabwe aiti ari kuzimbabwe handisi kuziva kuti zviri kufamba sei kuzimbabwe kunchatomutarisawo animaona so mamuchiongorogwa havasirivo vega papa nomufuti vakuru vekuzimbabwe ndichakudzai yangu mazita ndichazokudzai vanga varipa vakuru cheche vanga vanemi mucomment section vakuru kudarika vamwe vandotaura vakuru vanga varipo nhasi ndoda mboya kuwhatsapp group remavatatatiko vanhu vekuzimbabwe vane mari dzavo vakuru vekuzimbabwe vatoda kumboona peji renyu simeli toda kumboona peji renyu ndikati nhasi ndakadzikama nhasi ndakapfeka chiwigi chinenge benzi ichi chavhanchoga nenhingirikiri kuti unyatsokuluka because vanga varipo anzi ndine kubeauty therapist kuimira iri message yake message yanaitona endepi fona nginodzosera macomments endepi kumessage ya antiyaonini meno zvaitika anga chiti ndine kubeauty school something handiti so guys asi mapeji ndachitorwa beki ndofunga hamenozoka zvaanomboita but rinodzoka hamenozoka zvaanomboita esi grace nyakufa ungaurova panapa ungaurova grace nyasha hameno zvaanomboita zuka but anoenda achidzoka nhasi ndakutoona kuna naballerina angelina ballerina ndakutomuona mazuva ano kwoita mumwe munhu agarisa ndisingazivi kumuona anonzani natasha stole kwoita leto handakumuona kwoita okuuk anzani aiwa hasi sikafu but ari kusaidi kokoko ari kudhuzana nasikafu mekokoko anonzaniko ratimukondo vamwe nditovaziva nemusoro apa obhu nemusoro yidha maroindi angouya akati hamenoti azoenda afamba sei masilini amunhu wepanosho vazhinji ndokuziva izvangu vazhinji ndokuziva izilongozi musina kuchinja masita chete masita enyu ndenichitomaziva ndichitomapiwa zvakasimba masita enyu saka musakangana kukanda macv guys musakangana kukanda macv enyu kunani kethi kwana musakangana kukanda macv enyu kune nhingikiri yamapiwa email yamapiwa yaya kune ari kuda basa iri ibasa rinobhadhara guys munotobhadharwa mari yenyu svino ibasa rinobhadharwa right hanzi mama wekutsva right mama wekutsva vari nani but ndichakupai feedback kana vati tawana answer tikuvabhukira kuti vapinde muchipatara first booking saka pane patachida kuti tijambe papinda muchipatara kwavo panenge kune queue handimunozviziva saka tachida kuzama kuti vajambiswe vakurumidze kudi kuenda kumberi ende zvakare ini ndikutaura kwatakaita nemadmin takaona kuti plastic surgery is not necessary for now kuti vatange nekuitwa plastic surgery is not necessary for now chiri important kuvhurwa pauro pari kubloka nemhino iri kubloka neziso rakavhara ndaiti muri kuchema iri nobuda musodzi riya ndona ndaiti nini at least ndakavati nini takavati tangai mavhurwazi magadzirwa pauro panofema pacho mozogadzirwa ziso nenhingi plastic surgery can be ratimukondo aripo nai long time ndandichakuoni naye zviri kufamba seiko naye rati uri right here saka tikatangai mavhurwa mukavhurwa izvozvo then plastic surgery anditika plastic surgery inogona kuti aikupedzisira haina basa but hazvibese kutwa plastic surgery guys huro ichivhara mweya wokuningirira wekupinza mweya wozovhara mweya wodii saka ndo operation ndoda kuti vatange vaitwa vagadzirwe huro neziso kana tichigadzirika nemhino kuti vagona kufema zvakanaka then zveplastic chi ndezvekupesera amai vakomana muri munhu wepano veve mazvozvo ndakazishiya kuti zvakafamba sei kuda muchembereso kuti vanozoina handizozivo kubva ipo paya anomaona
saka ndo patamirira ipapo. Saka kana vachinge vapiwa date ndobva ndakuudzai andika kuti nekuti tinzoti operation yacho yese mari iyoyo inokwana here kana kuti zviri kufamba sei. Ndizvo here rufaro page kuvhurwa kweplastic surgery iyo. Aiwa, zvakasiyana rufaro page, zvakasiyana because idzi operation dzavanoda kuitwa idzi kuvhura huro idzi neziso. Handi plastic surgery ivo vaidai kugadzikwa yekuita matishe kugadzikwa skin. Andowana vaida kugadzikwa skin ndo yavaida plastic surgery. Saka isusu tikati iyi inenge itori operation yavanoitwa iyi yekuvhurwa huro neziso nemhino operation. Saka zvakasiyana. Apa vaida 12,500 yekutenga tissue handiti kuti vagadzikwe skin. Saka zvakasiyana. Hatisatenzwa full fee yacho yese. Full fee hatisatenzwa kuti full fee yacho yese imari pane zvatoda kuti vatange kuitwa izvozvo. Saka takamirira kutanga tatonzwa kuti zviri kufamba sei. Takamirira tanga tatonzwa kuti zviri kuvari kuti chii. Handiti maona. Then ndosaka ndisiri kupai feedback. Then ndozokuudzai. Hanziso because problem iripo haziso rofanwa kuti rigadzikwe because one ziso rakasara riya harioni, havatogoni kufamba vega. Ziso one rasara racho rakavhurika riya harione. Andimoona. Saka vanotofamba nemunhu rinoonera padhuze chero vachiita zvekuenga message paWhatsApp handizoita zvekudai harione one racho rasara. Saka vanotofamba nemunhu anofamba navo akavatungamirira like hani munoona. Animazvona. Saka ndo pane challenge manje kuti one ziso racho riripo. Saka tikuti ziso rimwe ngarigadzikwe at least vakaonawo one is better, then vanokwanisa kutanga kuitawo chibhizinesi rekuita vachiona. Zvino kana vakasaona ese vodii, kana vakagadzikwa zvakanaka vozodii. Anti muri kuona Mrs Jones machinja sita ndo kuzotrasa kwamunoita kukauku nai Mrs Jones. Samantha wakunzi Mrs Jones. Mari takariwa zviri sei. So guys, it's a very sad situation. Oh, don't worry, ndine feedback yenyu. Right, pane munhu ane feedback yenyu. Let's hope kuti varipo. Ndine pane munhu anoda kupa feedback. Mirai, let's hope vari pa line. Mavaziva amai vave kuti amai vave kumbodhukirwa nepramastofa. Maziva amai vave kudhukirwa nepramastofa ivai. Manje ndine airtym yekufara direct. Amai vave kudhukirwa nepramastofa ivai. Let's hope kuti vari online. Havana data. Iringoti connecting. Havana data. Alright, miletoni. Havana data. Mai havana data. Manje ndisina ka airtym. Yaiswa chedza yanga iri papa email ema airtym yanga iri papa. Miletoni nigirigiri. Miletoni kuti musosi umwe nigirigiri. Nika airtym ene ndichana. I pledged, but I don't have PayPal. PayPal yakapinwa hapo hiyo. PayPal hiyo yakapinwa hapo hiyo. PayPal hiyo yakapinwa hapo hiyo. Tandi moyo urisei. Hello wakoba ndachitira kufonera zvinofoni yenyu ndatona tamuna data. Andina data mbuseme. Mushe ina foni yandu chasa ndoziwa kuti mune mari sanga tingoti ndiri pa live feedback kuma diaries yamaiti moda kutipa iya. Alright, ndaive ndokumbira kuti ndokumbira kuti diaries kuti ndakambofamba ndikamboenda ndikaita zvandaifanira kuita kwasekuru kuye kwandakarerwa nevamwe. Ndiye ndichiri kuomerwa, hapana chati chafamba, hapana chati chachinja, hapana chaduruka. Hapana muchingori nemunyama iwoya uchingoripo. Zvatowese. Munonyepa. Zvatowese, hapana chekuita, hapana chiri kubatika. Ndonikapi.
Kosaka mukavaudza sekuru vaya vanoti kudii? Ndakambozopedzisira vachiti ndidzoke, vane vachingoti dzoka, ivo pacho vanogona kungofona kuti dzoka, but mari yacho panenge pasina. Apa kudzokera kwacho ipapa ndakasiya chikwereti. Kudzokera kwacho kune kuchida mari mainini, unosvika ikoko kunzi isa mari mundiro kuti mari utaurirwe. Saka mari dzacho pane pasina, handina mainini. Ndanongoramba ndodzokera, ndakanzi ndidzoke but mari ndapapa, asi ndikuona kuti ndisi kundifambira mainini. Hey, zvino zvokurambira ishuwa ivi makaita makamwa 40 liters dzemvura raimi. Ndakabatsiriko vamwe vakandibatsirawo kudaro kuti ndizame kusumuka but zvekuramba maini. Zvaramba ndiri kunyepa, hapana chati chasuduruka, ndatoomerwa maini, ndakaomerwa kusvika pekupedzisira. Moona basa paya makambondizamira. Ndakataura zvaanoda zvese ndikaendesawo ndikamupa akangonyarara. Hey. Ndazama hapana chati chachinja. Saka mukurarama sei? Ndiri pangu ndakangogara Mwari vanochengeta maini. Izvo zviya zvanaingokuudza kuti garden rangu ndikangowanawo basa ndozviri kutonetsa. Basa racho ndakanga ndavatsvagira basa parakanaka-naka. Ndandavaonera basa ranga chitobhadhira mari svinu, mari iri nani zvakanaka. Munhu yakandoti ndipe ntaure navo, anga ari murungu chai. Ndikatovapa vakataura naye zvakanaka-naka. Vakatoti mukanzi mutumire chi? Ndakanzi nditumire ID, ndikatumira paya ndandisina ndakuudzai kuti pamatambudziko eminyamaka. Ndakarasirwa nepasipoti. Aibva akarasa pasipoti yangu akati utumirwa ibhethi nechitupa. Mutsvage kumwe inonyoresa hanzi kuwestigate kana kuwestigate handichazivi. Pakutumira kwezvinhu zviya pakangozosvika bhethi chitupa hachinosvika. Mari haichinobuda, saka ID handina. Ndopanampa anditi ndopambakamonzi mimi mufone paya. Ndopandazotora ID yemunin'ina wangu ndobva ndamupa, akanditi it's okay, chindipa proof of residence. Ndobva ndamupa proof of residence. Ndobva angoiona, ndikati waiona here, akati saka pamwe pese ndandongomhoresa nchingomhoresa, akangobva angonyarara akadaro. Anazombotaura zvebasa zviya? Ana chaakambozotaura. Yo. Saka tikangozopedza talent achiti pamwe awana umwe achimusiyei. Saka takangozosiya, ndakatanga ndichamhoresa ndichiti pamwe achataurawo zvinobuda, but nachakazotaura. Saka kuzodzoka kwandakaita pamurisi sinadi, ndakaona kuti pamwe vanhu vanozoona ndanyarara vofunga kuti zvandinakira. Hapana chati chandinakira maini. Zvinhu zvakandisunga. Ndiri pakaoma, basa riri kuramba, hapana chikubvuma. Saka handichazivi, ndakumbofunga kuti maybe kuti futi ndakazvidena ndikazadiya, asi zvakaoma mwana. Nei guys, hapanawo here anoziva kune basa vedu we, kana kuti munhu ari kudawo munhu webasa panapa? Hapanawo munhu ari kuziva kunodiwa basa here, kana kuti pari kudiwa munhu webasa panapa vedu, kana munhu ari kudawo munhu webasa mudiaries cheche vauye mangwana, vari kuJoburg. Vanouya anytime, vanosimuka vanouya. Vari kuJoburg. Ko kumba kunani kuZimbabwe? Kune mwana wangu uye wandaiti ari kufanira kunyora form 4. Wandaita ukafuti kuti dai ndaona hangu basa pamwe ndigone kumubhadharira exam fee. Kune mwana iyene chinukuru changu chine 6 years. Saka ndo vari kumba. Asi pamba papo vanogarawo vari pamwe chete nevana vemunin'ina wangu vari mavo, ivo vari ipapo vari vatatu. Kana painewo hapo anoda hanzi way in Joburg. KuJoburg muri kupi kwacho? Kubrakpan kuCyprus Springs. Kubinoni. Kubrakpan. Kubrakpan Sadrana Springs uku. Atingoti kuSprings ne? Saka that means kwasekuru vaya zvakatooma. Ne? Shu. Ndakaedza asi hazvina kundibudira hangu zvakanaka, hazvina kunyatsa. Ndega ndibva ndatofonera baba vaya vekuDurban ndinzwa zvaivi zvakafamba sei nekuti vaingonditsvakawo pana asingawani nguva yekuritira makozi avo. Alright, ndivafonerei.
zvakaoma guys. Kana pana ndoda kubatsirawo mai ava chero kwavapawo 50 rand yako chero kwavapawo kana uri mudhuzo kana unovaona kwavavigirawo chisaga chemagwiri chaicho chisaga remagwiri chero chero nematomatoes neonion vanobika guys necabbage chero chero kana uri mudhuzo chida kungovabatsirawo please ingorasikira ikowo mungovaonawo mongotaurawo navo kana une 50 rand wongovapawo kana une 100 kana une chikafu checho mumba uchigona kungotapudza uchinovaona vari muJoburg ingotakurawo something anything chaunova chekudya at least wonongonovasvitsawo andimaona wongonovasvitsawo because situation yacho hazvina kuvamirira zvakanaka. Muri kunzwa kutaura kwava nditi hazvina kuvamirira zvakanaka handiti maona maini kuti kumadiaries kana pane anoda ke zvebusiness ndinogona kubika macream bun. Macream buns saka pekutangira ndopa ndisina ndaigona hangu kuti tiite hedu business ndobika hangu ndichitengesa. Kana pana anoda kanokwanisa kuti tiite hedu tese business. Kana pana ari kuda kuita business opportunity kuti kubikwe anzi what's your number. Okay, regai nditry kuisa number yavo inanitoisi nemusoro vachato ndipei number yeni. Handiziwo nemusoro iro. Ndiyo iri pawhatsapp asanti. Ndiyoyo. Saka regai ndingotora 061 223 8621 zita tonyorwa tichi moda rangu chairo renyu chairo Violet. Utakati vanoda kuzokutsvaga vanotsvaga nezita renyu chairo chairo Violet. Right. Ndapina ningirikiri. Hands how much to start that business. Munogona kuzovafonera namba dzavo idzo. Munogona kuzovafonera muzoti business racho imari iro kuti vabike macream donuts. Kana vanotogona kwapa mari yacho vanongobiki vapeiwo vadiwe vangozvibikira macream donuts acho vega vachitengesa vega. Zvitori nani. Vakangwana start vanotanga kubika macream donuts avo vachidiwo voenda kunomira pagedhi rechikoro vachitengesa. Antimaona. Kana padzimba ipapa vakangosvika mari vanotengesawo macream donuts vanhu vanotenga. Andimaona. So alright, ndaisa namba yenyu vachakubatai vanhu vari kubvunza vese mucomment section munokubatai mai Manje. Sorry vakomane. Alright, maini ndokumbirawo kuti ndibvunzwawo kana mafonera wekudurban kuti iye zvakamuitirawo here kosi takagumana kare. Ndomufonera izvozvo so saka manje imi hamuna data yekuti mupinde kwanzi pane ndoda kuitira imari ye-Standard Bank but it's not much. It's okay Tembi, it will help. Kana usinawo fufu vanhu vavatenga. Aiwa ndinotenda hangu Mwari vavara kupapata. Baba manje hamuna data. Baba vandati vafonera iko zvino hamuchazvinzwa manje baba hamuna data. Handina data. Regai kana mazotengerwawo pamutumigo yeStandard hamuzotengawo data re20 rand mongoisawo mabhandles kuti musapota muchisaririrawo. Zvakanaka maini maite henyu basa. Alright, thanks. Zvakaoma. Regai tibate vamwe baba vachakutaura vekudurban tione kuti ivo zvakafamba sei tizive. Mirai tinzwe. Unzani? Ndakaseva kuti chiko zviya. Upenyu mutoro vasikana. Upenyu mutoro chero. Right, pane ambobvunza ningikiri. Pane ataura nyaya yekuti mwana weningikiri mwana wamai vaya mamutaura kuti pane mwana tiko mwana waya mai vaya bofu apasati pawanikwa mari school fees kana yasati chawanikwa chikoro nzvimbo yechikoro chiri public vari kuwana maprivate school apasati pawanikwa public school kuti tione kuti isati tikwanisa kubhadhara maprivate school guys atidi kunyeperana. Alright, mirai nditrai kuvafonera direct lesopo. The subscriber you have dialed is not available right now. Please try again later. The subscriber you have dialed is not available right now. Vakadzima foni yavo nachifunga kuti kuda vamwe varipo vakadzima foni yavo. Not available. Vakadzima foni. So tichazotraya kuvabata masikati
chatira kubata masikati ndotaura navo ndovaudza kuti ndichavafunira manje time yakati anomaona anzi vada joina prayer group ndichavaedha muprayer group but ndichavaedha muprayer group redu remadhiaries rari auedhe because kuri kuitika maminana kuprayer group kweduku kuri kuitika maminana cheko cheko upenyu hwevanhu huri kuchinjwa kuprayer group kweduku upenyu hwevanhu huri kuchinjwa baba vemari vapi futi vapi saka ndichatrai kuvaedha kukuvadzidziswe kunamata vega. So guys, it has been nice chatting to you. Let's meet again on Friday. Pana pachirongwa tichitaura zvedu tichitandara tiri pana nditika une nyaya yako yakuda kusharewo nyaya inorwadza nyaya inochemedza nyaya yekumbobata bata dzeuroyi nyaya yechinyaya eni nyaya yaunayo yakuda kushare kwatiri guys, just feel free kuya to my inbox WhatsApp kwangu dhisimeni ndenyaya yanguwo tonzwa nyaya then wouya zvako we don't need to know you pano unongoya sezviringoita vamwe zvikungoya uri pafoni zvako kudai wotaurawo nyaya yako kune vamwe vanhu unogona kuwana rubatsiro rwehelp yekupuwa mazano unogona kuwana rubatsiro amene advice anenge uchida andimaona unogona kutowana kungotaura nyaya yako ukatoinspire munhu ari mudambudziko rako akatoona kuti ndabatsirika sei wakabatsirika so andimaona saka guys feel free inini you know kuti I am very very private zvenyu zvatinotaura zvinongosarira kuseri hamusati mamboza makuwa handiti hamusati mamboza kuti ndaburitsa makuwa ka tiburitsi makuwa zvongoperera kuseri koko handitika zvongopera zvakadaro. So guys, hanzi baba 18,000 mari yedringi tokanda kupi Lilian Rosa igosti kai asi ndiri Lilian Rosa asi chiro igosti kana Lilian Rosa saka mari dringi ndokanda kupi mira Lilian Rosa ende zvinimanya ndichibva kubvisa paper ushuwa uchokuzobvunza kuti mari dringi tinokanda kupi ende zvakaoma chokwadi vanda kusa ku group prayer group munoya kusera tiri kuti rizonyanya kuwanda vanhu guys rinopesa rita ma problems anoziya tikangoitawo vanhu ndiko I think you are just about 50 or so animaona andiselina muripi ndisei paper inozvi paper wapo pinai paper lapo the 18,000 vakapiwa 9,000 we 18,000 yakapiwa 9,000 saka kwasarwa 9,000 ichabuda. Thank you Lilian, thank you anza I'm real ndeyangu ndafunga kuti uri ghost ka sorry vanhu vekuwhatsapp zvakaoma ngeri palive wani kungatitise palive ndazviona Lilian kuti hausi ghost ndakofunga pamwe uri nhingikiri uri ghost sorry my dear andiselina wo futi andiselina kuti zachindepi zvinhu zvaandiselina kauya vapine paper lapha anzatawanda asimakuwa kaya asimakuwa inyaya dzadai kuseverai zvaitika kudhara hatisikwa andiselina yaimundipindira zvepepa unayo deko vanhu vari kuibvunza shuwa muda unonyimisa vari dringi makaita seiko mukoma rags nai mukoma rags indaakandi yemupine yaiti vari kuya chipina hanzi Friday confessions is Friday. Yes, Friday is confession Julie. Friday is confessions. But tisina mna nta togara tine plan B kana pasina aruda confessa tinobva taiswa tinongoita zvimwe ati confession but kana uipane munhu pane guest atinga ti confession ikatisinga tofunga kufungirawo ma guests edu anditika kuti guest anenge auya pamwe anenge achida shoutanzi brarax muri kudiwa kunoku brarax nenhingikira watofunga ndikanigara pa namba dzemunin'ina wavo vataurirana because ndozotokanganwa namba dzemunin'ina wavo tozodzikanganwa marikaini kainditsvake namba dzemunin'ina wavo dzabra right iyo yaiswa iyo Lilian hanzi dating ende varume munovada hanzi dating yakazodii imi vanhu dating munongonetsana kuseri uko kana manetsana muda kundiremedza nemutoro wenyu kana monetsana zvedating zvinonetsa izvi zvine stress kungodai manetsana makudzoka sesimeli munuya ishuwa iri zvitogwa nemunhu miraitiwe uya Tari
Ah, ichokwadi chakutaura here? Chokwadi. Ah, iwo havana kuramba mani iwe. Vakaramba here? SIS MELLY takatovatsvagira katukese. Ah, ndovafonera. Ah. Nai vari kuti kwai zvinhu hazvina kushanda panapa basa rakaramba sei? Toda zvinhu zvine chokwadi. Apa vari kunzi vakatsvagirwa basa ruviri wani. Aiwa titi zvezvozvo. Aiwa kanga vauyi vataure chokwadi ngavarye kudaro. Ah. Vakatsvagirwa kuti hanzi ndinokwanisa kutoendera, hanzi ndokwanisa kuendesa mwana wangu yepaiti hanzi ndine mwana wangu anokwanisa kuenda kune basa iroro. Mira. Vakoma. Kokoma muri kunzi makatsvagirwa basa ruviri gwese mukariramba wani. Uripi racho? Hameni kwamuri kunzi kwai makati kwai mari shoma 2.5 hameni kwamanga mari wana. Aiwa, ndina kuramba talent ndakataura na talent ndofuna ndorayiwa. Ndivaudzei vakatsvagirwa na talent. Vari kukunzwa muri kunzwa nataura nei? Wati vakatsvagirwa basa ratalent vakaramba iwe. Handina kuramba basa, takataura munhu. Ndinopa tiri paprocess yemunhu uya. Handina kuramba basa mainini, handingarambi basa. Ndakataudza wani ndinoendesa mwana wangu, vakati hanzi ndinoendesa mwana wangu. Nemi ndikadzoka kwamuri ndichiti talent acharamba achindinzwira. Ndakakusenderai message. Kori mwana chituro cho nderipi nai? Yese vakatsvagirwa na talent SIS-MELLY. SR2. SR2. Talent anowana mabasa kuno. Talent asati adzoka kwandiri ndakatomboga ndimuudza takataura ndikamuudza kuti ndikakupai feedback mainini handina chandakambonyarara ndakakupai feedback rekutanga ro rekumurungu iye musi wacho iwoyo tichitaura nemurungu ndakati pane kumwe kuzi 2.5 tikawirirana ine feedback SIS-MELLY. Foni yavo ndikuvanzwa. Because ine handizivi zvokuti vakuramba. Ini chandoziva nechekuti vakati vanzitumirai zvinhu zvakadai zvikadai vakatumira munhu akatiziva. Iroro rakaramba. Iroro rakaramba remari. Dom ini vakomana vandavabvuma kutaura nemi panyaya yemapepa iri mabepa ave mamwe tu handimaziva. Aiwa ndova makatumira munhu ipa mameseji handina. Pamameseji na. Takataura natauri vakati hanzi ndokwanisa kuendesa mwana wangu ini handikwanisa kushanda basa remari handikwanise kushanda basa remari rishoma. Saka tikamira na talent tichitobvunzana adzoka here kwamuri ndikati hana ndichibvunza kushandisoti no yativabatsirei mudiaries ndimama vangu vekudiaries. Handirambi basa ndorida ndokutoritsvaga handifungu ndaizodzoka kuzoti redo ndinzwireiwo. Ndorida basa iroro parakaramba reri ranga riri remari rera parakangoramba rekutanga iri. takavatsvagirwa chokwadi. Alright, it's okay. Kana manzwa rimwe mutiudze tivaudze vaindeko. Handina kuriramba basa titaurana ndine maconversation angu natalent ndogona kukutumirai kuinbox. Alright, it's okay. Ndada ngonzwisisa. Okay. Charamba tichivatsvagira. Alright, mukadzi. Tikaruwana ndinoudza imimi, tikangoruwana ndoudza imimi. Ende watoita basa nokuti zvimwe zvacho zvinonetsa togona kungoshandiswa panapa kamunhu asiri kuda basa atochuza. Mazana bega izinotochuza unongochamukainya manoona rimwe uri pane rimwe vedu we. Because ini ndaitopushawo because munoziva zvakaitika pane nyaya yebasa ipapapa. That's why ndaipusha kuti vawane basa. But zvino madhiaries kana mukadai munoima kuti ndinoda kutoita kunge benzi manje kana takumawanikwa basa itai kuti muinde kumabasa please. Because basa unowana rimwe remari uri pane rimwe ndizvozvo. Ndizvozvo because kana wakagara basa umboriwane zveshuwa. Alright, Chanas, waita hako wena. Thanks for being honest. Okay, SIS-MELLY. Ameno. Hatizi. Right, ameno guys hatizi. Manje pana papana mari kuti paino kuti tokoti anokwanisawo ungoenda kunovapa kana asinawo hapana. Andi talent anowana mabasa zvo akatombo ndiri kutanga tatatowa 100 ranga riri mari ko ranga risiri 5000 iri.
rinenge ranga riri 5000 racho yekutanga iroro ravari kuti ndakatsinzitumira munhu akandiignora aya mamwe 2 aya handimazivi ndokavanika vamwe 2 mashure ose akaramba handivazivi but it's fine ndaperegwa tariro chidanda ndaperegwa but anyway it's fine vakariwana next time vachauya kwandisi ndozati kwaita basa tonoti zvinofamba sei madiaries alright guys mwarara zvakanaka nditika tosangana zvakare nemusi Friday. God bless you. Chimboendai kumastreet munoda nyaya kana ichikuonai zvangu mastreet munoda nyaya neichikuonai mastreet ndakapfeka mabhainikula angu neichikuonai saka guys mwarara bo handitika tobatana zvakare nemusi Friday. God bless you.